Magadi amadzangu. Svondo rakapera ndakaparidza mharidzo yainzi Kumba KwaElkanah. Kana paine vachiri kurangarira, takatadza kusvika pama-scriptures ataida kusvika nayo, tikazovimbisana kuti svondo rinei tichapfuurira nayo mberi. Vhangeri yeKumba KwaElkanah, ivhangeri yakanaka zvikuru, ivhangeri yakanaka zvikuru, asi ndisati ndaibata vhangeri iyoyo ndichatanga ndambobata chikwangwari. Chikwangwari vamwe vanotadza kuziva kuti chii, vamwe vanoti chikwangwari chii, asi vanoteerera magwaro havana dambudziko pamusoro pekuziva chinonzi chikwangwari. Saka tisati tavhurisa mavhesi, iro skrini iro riripo kuti timbobata chikwangwari. Zvikwangwari zvatichabata zvakati wandei nhasi, ndoda kuzvibata ndakasimba. Ukaparidza nhema ndikakunzwa inini uri patsekwende isikaiti. Kana uchisvotwa maybe uchiri kutanga kundiziva, asi kana ukandiziva zvenguva yakati rebei, uchaona kuti ndokubasa kwangu kwekudifenda vhangeri yechokwadi. Kune vanhu vanoti voparidzai vhangeri yesiyanai nevhangeri dzevamwe, kuzarurirwa kunosiyana. Kunyepa ikoko ndichakuvhurira ivhesi inoratidza kuti vhangeri imwe chete, hakuna mharidzo dzakawanda dzakasiyana siyana. Ukatoona dzawanda ndedzekunyepa. Jesu paJohn 14 verse 6 akati, ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu, hakuna anouya kuna Baba asi nekwandiri. Nzira inoenda kudenga i1 inonzi Jesu, hadzina kuwanda. Ukaona dzawanda hadzisvike kudenga, dzingaende mudenga asi kudenga hadziende. Saka kana munhu achiti ndine maparidziro angu handina, chingasiyane chete mavoices evanoparidza. Mumwe anotaura achimhanya, mumwe anononokera. Kana kuti language, mumwe angaparidze nechirungu, mumwe nechishona, mumwe nechindevele, mumwe nechimandarini chekuchina. Asi hazviite kuti muchichina imomo yosiyana vhangeri, hazviite. Saka regai titange taverenga mavhesi maviri anoratidza kuti vhangeri imwe chete, vhangeri hadzina kuwanda. Mukaverenga bhaibheri, dudziro yamunobuda nayo inofanira kuti inge iri imwe chete. Regai ite matatu, nekuti murayiro unoti zvakare nyaya itongwe kana pasina zvapupu zviviri kana zvitatu. Ephesians chapter 4, tangire pavhesi 1 mosvika ku7. Anoti kudii mupostori Pauro? Naizvozvo ini musungwa munashe. Pauro is a prisoner in Jesus Christ. Ndinokumbira zvikuru kuti mufambe zvakafanira kudanwa kwamakadanwa nako. Fambai zvinoenderana nekudanwa kwamakadanwa nako. Nokuzvininipisa kwose. Zvininipisei kwazvo. Nounyoro. Zviitei vanyoro. Nomwoyo murefu. Ivai nemwoyo murefu. Muchiitirana mwoyo murefu murudo. Itiranai mwoyo murefu pachechi ipapa murudo. Muchishingaira kuchengeta vamwe umweya anzi muzvisungo chorugare. Anoti endeavoring to keep the bond, the unity of the spirit in the bond of faith, in the bond of peace. Endeavoring to keep the unity of the spirit in the bond of peace. Tsokorodzai ipapo. Muchishingairira kuchengeta umwe hwomweya muchisungo chorugare. Umwe hwemweya, mharidzo imwe chete, umwe hwemweya, umwe hwemweya.
ukanzwa pachinzi mweya ishoko riri kurehwa nekuti 6:63 dzaJohani anoti nyama haina maturo, mweya ndiwo unoraramisa. Obva ati mashoko andakataura kwamuri ndiwo mweya neupenyu. Ukaona pachinzi tsvagai the unity of the spirit, pari kunzi vhangeri ngainge iri imwe chete. Handei nayo kuno muviri mumwe, kune chechi imwe chete. Ukaona pachinzi muviri ka chiri kunzi muviri ipapo ichechi. Ukaona pachinzi muviri ichechi kaiwe ungazofunga wako wawinawo imboibva ipapo timbovherifya ichokwadi here kuti muviri ichechi. Endai pa2:19 dzavaEfeso. Yes. Naizvozvo hamuzati muchiri vaeni navatorwa, asi vobwo, muri vobwo pamwe chete navatsvene veimba yaMwari. makavakwa pamusoro penheyo dzavaapostora navaprofita. Kristu Jesu ari ibwe repakona. Maari imba yose yakasonganiswa kwazvo inokura ive temberi dzvene munashe. Maari nemiwo makavakwa pamwe chete kuti muve ugaro hwaMwari mumweya. Mazviti saka chiri kunzi muviri ipapo ichechi. Unogona kuiwana futi pa5:22 dzavaEfeso futi inotaurwa ipapo pachinzi chechi sezvairi pasi paKristu, vakadzi ngavazviise pasi pevarume vavo. Obva ati pa28 endai pa5:28 munosvika zvenyu pa30. Saizvozvo varume vanofanira kuda vakadzi vavo semiviri yavo. Varume vanofanira kuda vakadzi vavo semiviri yavo. Anoda mukadzi wake unozvida. Anoda mukadzi wake anozvida. Nokuti hakuna munhu akatongovenga nyama yake. Hakuna anovenga muviri wake. Asi unoipa zvokudya nekuishengedza. Nekuigeza kaKristu sezvaanoitira kereke. Kosei Kristu achidaro. Nokuti isu tiri mutezo womuviri wake. Tiri mutezo womuviri waKristu. Nyama yenyama yake. Nyama yenyama yake. Nebvupa ramapfupa. Bvupa remapfupa ake. Ukaona pachinzi muviri ichechi iri kurehwa, dzokerai ku4:4 dzavaEfeso. Kuno muviri mumwe, kune chechi imwe. Hakuna chechi dzaka. Ukaona mateta mubatanidzwa machechi matorasika. Chechi imwe chete. Nekuti Jesu achitaura pa16:18 dzaMateo akati, I say unto thee that thou art Petros. Upon this Petra I will build my ecclesia. Nakuti my ecclesias. Pamusoro pedombo iri ndichavaka chechi yangu. Nakuti chechi dzangu. Chechi imwe chete. Unoinzwa ichidzokorodzwa pa3:15 dzatimoto kutanga. Chechi imwe chete hadzina kuwanda. Handei nayo. Kana ndikanonoka. Ndoda kuti uzive kuti unofanira kuzvibata sei. Uzive kuti vanhu vanofanira kufamba sei mumba maMwari. Mumba maMwari. Iyo kereke yaMwari mupenyu. Iyo chechi yaMwari mupenyu. Mbiru nechitsigiro chezvokwadi. 2028 dzamabasa chechi imwe chete. Hadzina kuwanda chechi mungangozvinetsa zvenyu. Kana dzatowanda dzakarasika dzese. Chechi imwe chete. Zvichenjerere imi neboka rose ramakaitirwa vatariri varo nomweya mutsvene. Fudzai chechi yaMwari. Kuti mufudze kereke yaMwari. Yakatenga neropa rake. Inzwai manyorerwa azvakaitwa. Dzokorodzai. Zvichenjererei imi neboka rose ramakaitirwa vatariri varo nomweya mutsvene. Tiite sei? Kuti mufudze kereke yaMwari. yaMwari hapana kunzi dzaMwari. Kereke yaMwari. Yaakatenga neropa rake. Imwe chete chechi chinofanirwa kuwanda ushumiri. In other words, assignment. Ndo izwire kuti ushumiri. Kutumwa kwa Paulo kwete mwaja weMbhayibheri. Kutumwa kwa Peter, kutumwa kwa Johani, kutumwa kwa John, kutumwa kwa Timothy, kutumwa kwa Tito, kutumwa kwa Epaphras, kutumwa kwa Erasto, kutumwa kwa Philemon. Akusi kuwanda kwemachechi, kuwanda kwevhangeri yechechi imwe chete. Saka Stanbic Bank kaenda mamutare kanovhura branch, harinzi kune bank nyowani kwa mutare. Zvinonzi kune branch nyowani rebhengi rimwe chete.
kunzwika zvatiri kutaura. Amen. Saka vafundisi havarambidzwe kuwanda. Iko kuti ndakatumwa kuparidza ndo kuti ndakatumwa kunoita ushumiri hwangu. Chinobvumidzwa kuwanda ministries. Ministry is a branch belonging to one tree. The tree may have many branches. Sezvaanotaura pa15 Johani, ini ndiri muti wemuzambiringa, imi muri mabazi, bazi haribereke kana risiri pamuti. Saka tinenge tiri mabazi epamuti umwe chete. Hauzombosvika pamango ukaona rimwe bazi richibereka magwavha, kunyepa iko. Ukaona rabereka magwavha, harisire ipapo, rakasungwa newaya, ndonotarisa parinogumana nemuti so. Unotarisire papa. Saka ukati wakatumwa naMwari, tinonotsvaga vhangeri yako. Totiko zvauri kunzimu mango komagwavha abva kupi? Toroti haana kutumwa uyu. Akazvijoinidzira pavhangeri yemuridzi. Haana kutumwa. Vafundisi vakafanana nemarori ari kutakura shoko raMwari. Marori eproton ari kuendesa chingwa. Imwe inodzika kuchipinge kuchechecho. Imwe yopinda muinyanga. Imwe inenge iri Bedford, inenge iri muchitungwiza pamakoni. Imwe inenge iri kuchiredzo, kumalipati kuchikombedzo. Imwe inenge iri pano pabhindura. Imwe inenge iri muairport. Masaizi emotikari anosiyana. Rimwe rinenge riri 30 ton truck, kama kanenge kari ka 1 ton kaneka box kumasuro. Asi vanenge vachiburitsa chingwa chakanzi Lobels. Tikatesta chadzikiswa kuchipinge nechaburutswa muairport, chinotesta zvakafanana. Kunyange marora acho achitakura akasiyana. Ukazoti ndechekwa Lobels tikanzwa chiine safe mukati, tokurambira wena. Toti chachitsekwa Lobels chinenge chemabhekari manyowana ari kuitwa mumunda mazuva anaya. Zvimondimwi zvedu zvakaintroducwa nehurumende yedu yatiinayo. Hurumende yakubika mazvimondimwi mumakura hanzi mabhekari manyowana. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kutambudzika kwevanhu vari kukundikanawo zvavo. Ati chingwa chacho tochiziva. Takura chingwa chakadaro. Saka ndaachida kungokutaridza benzi kuti chechimwe chete. Ngatidzokere kunyaya yedu. Tinoda kuverenga mavhesi matatu anotaura kuti dudziro yevhangeri imwe chete. Hakuna vhangeri dzakasiyana siyana. Dzokere pa4:4 dzavaEfeso. Kuno muviri mumwe, kune chechi imwe chete, nomweya mumwe, kune mweya mumwe chete, se zvamakadanwawo mutariro imwe, kune one hope, kune one calling, Ishe mumwe, kuna one Lord, nokutenda kumwe, kune one faith, nerubhabhatidzo rumwe, kune one baptism, naMwari mumwe, kuna one God, naBaba vavose, one Father of all, uri pamusoro pavose, who is above all, unobatana vose, who works through all, uri mukati mavose, who works in all. Asi mumwe nomumwe wedu, but unto every one of us is given the gift of grace nyasha nechiero according to the measure of Christ. Umbera Jesu maombe. Saka nyasha ndo dzingangosiyana kuti paunoparidza Jesu unoparidza zvine udzamu hwakadii. Yes. But vhangeri racho rofanira kunge riri rimwe chete. Amen. Ukaenda kuJudea ukanosangana na Peter, ukaenda kuAntioch ukanosangana na Paul, uchiona kuti vhangeri yavo yakafanana. Yes. Kunyange vachiparidza kunzvimbo dzakasiyana. Yes. Nekuti vhangeri imwe chete, kune mweya mumwe, kune rubhabhatidzo rumwe, kune kudanwa kumwe, kune tariro imwe, kuna baba vamwe chete, kuna Ishe mumwe chete. Yes. Iwo kazenga wakutaura wako Mwari waunoti wazarirwa, tokubata toti zvakanzi kune one gospel, iri harisirirwe. Ukataura zvehonde minda togona kukusiya. Atati siko iko. Yes. Tezvenyika zvina basa rese. Ukataura zvebhora ukanyepa atimbokudaira. Ukabata Bible shamwari ukabata Bible wewe. Kunyange ndandine kwanda ndichimhanyira ndombononokera zvishoma. Yes. Ndokuteerera ndoti munhu ari kutaura seko. Ukanyepa ndobva ndati uri kunyepa kuna vhangeri yakadaro. Yes. Andisiyane newe. Ndoti ndo basa rangu. Ingawa zeterapi yakamboburitsa advert muHerald kuvanhu veZimbabwe katichenjerirai mabogus police officers. Yes. Hurumende chayo inombozviita. Kune mumwe mukadzi nemumwe murume vakatengesa fodya vakabhadhariswa 2000 kudhara pana chatapa vachinzi macrossa red robot. Vakanga vachicrossa red robot netsoka vanga vasina motikari. Ndobva vanzi masungwa it's a serious crime. Ndobva varadzikwa chaidi chefeki ndobva chavharirwa so. Tukaza ndiri kuCentral. Vakatendeswa paCentral.
ukandichigara pana pandinotora receipt book asi anga atora mari ndokunobuda neimwe exit. Mai vakagara pacharge office kusvika maofisi achiva kuti mama mabatsirwa here, zvikanzi ndisu vave kucrossa red robot. Zvikanzi ko mota yacho iri kupi, zvikanzi tatina mota tacrossa netsoka tatobhadhara fine tatangomirira receipt tiregererewo office hatizvipame. Zvakutonzi naoffice hakuna mutemo wakadaro baba naamai ndeurombo. Maudzwa here zita raoffice akutorera mari, zvikanzi apinda mumaoffice menyu imomo. Ndobva atsakatika akatora mari yemarema. Saka mapurisa anenge akuti kuvanhu veruzhinji chenjererai mapurisa enhema sezvakaitwa naJesu pa7:15 dzaMateo. Chenjererai vaprofita venhema, vanouya kwamuri vakapfeka matehwe emakwai, imo mukati dziri mhumhi dzinoparadza. Obva ati muchaona nezvibereko zvavo, muti mumwe nemumwe unozivikanwa nezvaunobereka. Jesu chaiye anetori nehurumende yakewo yaakaziva kuti kuchauyawo vaparidzi venhema, ndokubva ayambira vanhu. Indi akatumwa naJesu kupfumura nhema. Vhangeri imwe chete, hakuna vhangeri dzakasiyana. Handei pa 1:19 dzaPeter wechipiri, 2 Peter chapter 1 verse 19. Toda kuona kuti munhu akaverenga Bible anobvumidzwa here kuve nedudziro yake yaanouya nayo. Anoti we have also a sure word, a more sure word of prophecy, whereunto you do well that you pay heed. Uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera. It is like a light that shines in a dark place until the day dawn. Rakaita somwenje unovhenekera mune rima kusvikira utonga Until huchitsuka. the day star arise in your hearts. Nenyama tsatsa ichibudira mwoyo yenyu. Knowing this first, Muchiziva pakutanga that no prophecy of scripture is unto private interpretation. hakuna uprofita hworugwaro unongodudzirwa nomunhu. Ngatipadzokorodze ipapo. No prophecy of scripture No prophecy of scripture is unto any private interpretation. of an Dzokorodzai reshona da kuti vazvinzwe neshona. Verengai reshona iroro. Toda kuti tinzwe verse 20 kuti inoti kudi, inoti knowing this first, that no prophecy of the scripture is of any private interpretation. Haugoni kuverenga Bible woburitsa dudziro yemumusoro mako iwewe. Ande inayo verengai. muchiziva pakutanga kuti hakuna uprofita hworugwaro unongodudzirwa nomunhu. For the prophecy came not in all the time by the will of men, Nokuti hakuna uprofita hwakatongouya nokuda kwemunhu, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Spirit. asi vanhu vaMwari vakataura vachimutswa nomweya mutsvene. Uri kuzvinzwa manyorerwa zvakaitwa. Vanhu vaMwari pavakanyora magwaro vaimutswa nemweya mutsvene. Ndosaka Jesu akudzokera kudenga akabva atimirirai mweya. Nokuti Jesu aiziva kuti mweya ndiye akanyora magwaro, mweya ndiye achadudzira futi magwaro. Saka dudziro yemagwaro haifanira kunge iri private, inofanira kunge iri a public declaration of the suffering of Christ. The gospel, the Bible was written to testify about the suffering of Jesus. The Bible is not some encyclopedia that any life failure opens to find clues on how to get money without shedding their sweat. It is not written like that. The Bible is God's biography concerning his son Jesus Christ. Yes. Acts chapter 26 verse number 22. But I obtained help from God. Paul akanga achida kuti vanhu vazive kuti Bible kana yakuzoparidzwa rinoparidzwa sei. Anoti I obtained help from God. Asi ndakabatsirwa naMwari. And I ministered, I witnessed unto this day, Ndikamira kusvikira zuva ranhasi. witnessing both to small and great, Chikupira vaduku navakuru. saying none other things Ndisingareve zvimwe but zvinhu. the things that were said by the prophets and Moses, Asi zvakataurwa that navaprofita they should come naMozisi to pass, kuti zvichaitika. that Christ should suffer Zvokuti Kristu akafanira and be kutambudzika. the first to rise from the dead Nokutanga kumuka kuvakafa. and preach light unto the people and to the Gentiles. Aparidzire vanhu vahedheni chiedza. Urikuzvinzwa manyorerwa zvakaitwa. Yes. Hanzi ndakabatsirwa naMwari ndikamira kusvikira nhasi, Yes. ndisingareve zvimwe zvinhu, Yes. asi zvakarehwa nevaprofita naMozisi kuti zvichaitika, zvekuti Kristu waizotambudzika otanga kumuka kuvakafa oparidzira vanhu vaIsraeri
navahedheni chiedza. Ukaona watadza kuona kutambudzika kwaKristu mumagwaro, uri kuparidza zvimwe zvinhu. Ndo zvinonzi naPauro, ndakabatsirwa naMwari ndikasaparidza zvimwe zvinhu. Varume vafundisi vedu ngavabatsirwe naMwari, varege kuparidza zvimwe zvinhu. Saka pane mwe mukomana wanomira panapa wandinofunga kuti dai abatsirwa. Indakambe ndichifunga kuti ndimutsvagire mari yestart atange kutengesa airtime kana something chaanogona kutengesa Mwari amubatsire. Anonzi Shava. Now, ndoda kuti muzive kuti chikonzero ndiri kutaura pamusoro paShava ndechekuti last week akanga akamira panapa achitaura kuti Chiwenga akakeswa naMwari. Ndokusaka Chiwenga akaita accident. Ndokubva afirwa nemukadzi. Saka tada kubatsira Chiwenga kuti Mwari amubatsire. Mweya uri paari wakashata. Ina handifunga kuti pane munhu akakwana angagare pasi kuteerera Shava achiparidza. Ndikutaura chokwadi. Yes. Kana uripo unoteerera Shava, you are a special mental situation. You need some help somehow. Yes. Chiri kutosaka Shava aramba achimira panapa kuomerwa kwaakaitwa. Ane ruvengo rwuri serious neni. He has got a very serious hatred towards me. Yes. Shava. Yes. Ruvengo rwaainarwo runoshamisa kuti rwakabva kupi. But kutaura chokwadi pakurarama kwedu munyika muno muZimbabwe nemuno muAfrica. Asali zvakamboitika kuti panowana munhu anowana chekucelebrate nekufa kwemunhu. Kunyange munhu iyeye akanzi akaipa zvakadii. It's not in our culture. Yes. Kuti munhu akafa panext door unofamba mulocation uchiti akazofa. Hatizvizive izvozvo. Yes. Tinozviziva here muno munyika medu. It's not in our culture. Zvekuti anogara pano achiteerera Shava achitaura zvakadaro. You have a serious mental problem. Yes. Tine vanhu vakawanda vatisingatende mharidzo dzavo. Tinotomba vafumura kana vachinge varasika. But we don't celebrate kufa kwemunhu anenge asina kuponeswa. Kuti Mwari haafariri rufu rwemutadzi. Yes. Zviri kunzwika? Amen. Kuti Shava amire panapa agotaura kuti awana vhangeri nekuti Chiwenga akaita accident. Ndo vhangeri raShava mazuva ano iro. It's a tragedy. Chokwadi. But ndoda kuti muzvizive kuti Shava ruvengo rwake rwakabva kupi. Shava haana kuuya pana achiparidza. Akakumbwa namatema wenyambo. Matema akatora Shava achiti Shava akanga anamatirwa namatema ndokubva atenga Grand. Yaiuya every day ichinzi namatema vataurire. Shava kuti amen and amen. Prophet wakandinamatira ndasina kana send. Iye zvino ndaane motikari. Yakazopararawo zvayo Grand yakashayiwa service. But ndo mawiri akaita Shava panapa. Basa rakanga rapera ndokubva atanga kuuya kwandiri ndaiparidza nachambwera akati ndokumbirawo 30 minutes ndingotaurawo zvishoma. Isu taita hatapedza kuparidza ita zvaunoda kuita gomba ndirore. Ndobva ndatombofamba naShava akati katomboita all night kuGurumonzi naye Shava. Kusvikira zuva randakagara naye pasi paEast Gate up. Ndikati Shava hauna vhangeri, Shava hauna chekuparidza. Dai wanga uri mumwe wambomira zvekubata mic, wamira pamberi pevanhu, wambomira kuenda pamberi pevanhu. Umbodzidza vhangeri kwandiri inini vhangeri ndoriziva, iwe haurizive. Akatoti maita mandibatsira. Ndobva aenda kuna Matema ndokunomutaurira. Matema ndobva amuti usanyeperwa kana Chiwenga unotori mufundisi izvezvi. Zvoti dai Matema akamira kuteera, dai Shava akamira kuteera Matema, pamwe angadai akutonzwisisa vhangeri zviri nani pane zvaanoita nhasi. Yes. Ina handisati ndamboita problem naShava, handina ruvengo naye. I don't hate him. Ndakamubatsira kakawanda muupenyu hwake. Shava akabatwa kaviri nemapurisa achidriver Grand asina license. Ini ndindaibhadhara fine iyoyo. Kana wazosangana naye mubvunzo kuti ndikunyepa here. Ndakabhadharira Shava fine inini asungwa achidriver asina license. Rimwe gore motikari yakanga kutowewa apa nekanzuru naro anga aripo achihumana ari muno muhanaro. Kanzuru ikati akutakura mota washaya 57 yekuti ubhadhare fine. Shava akapinda muno akati varume naro imbomira kuparidza ngatite konte mota yakuenda. Ndobva aita konte ndobva pabuda $3. Vanhu vese vakaburitsa mari yakakwana kuita $3. Paidiwa 57.
Ini ndokunoti kumunhu wekanzo, please usatakure moto yemurume ukaitakura mari yacho inozowanda. Regai anotsvaga mari anouya nayo kana atadza ndozobhadhara inini. Nanhasi mari iyoyo shava haana kuibhadhara kusvikira manhiri anaya asati abhadhara mari iyoyo. Handigoni kutaura zvangu zvevakadzi vakauya paseri apa vachida maintenance kwaari, handigoni kuda kuzvitaura izvozvo. Ndokotaura mbishana zvangu semunhu hada kuclarifya nyaya. Shungu dzashava ndedzekuti akandiona ndichitanga kuparidza panapa ndisina kana speaker. Takaparidza tese panapa tiri pasame level. Ndobva nyasha dzawanzwa naMwari ndokubva tawana midziyo yekuparidzisa. Ndo zvakagumbura shava kuti ndakasara sei ndisina kana chinhu kusvikira nhasi. Ndoti pavaiparidza nhema namatema vaitora mari vachinyepera vanhu. Mumwe munhu simwe murume akandivinga muno akati taurai namatema wenyu. Akanditorera $5 yangu achiti ndichanowana miracle money Kumba. Handina kuiwana, handina hupfu Kumba, ngaandidzosere 5 yangu. Ndikatipedzerana namatema hasi mumwe wangu. Iwo waitendawo zvemiracle money, iyo $5 wakangoiwana zviri miracle. Wakati kudzokera kwawakangowambowana 5 iyo. Wonogovana mari pasera apo pabatana imowa. Yavaibira vanhu nhasi matema achiri kungoita nyambo. Achibira vanhu mari pana. Yes. Kufa kwemunhu haisi victory kune munhu anenge asara. Yes. Shava kunyange akasara ini ndikaenda haasi kuzorarama shava nekusingaperi. Achangofawo sekufa kunenge kwaita Chiwenga. Kufa haisi saini kuti afa akanyangara pamberi paMwari. Yes. Uye kusara haisi saini kuti wakarurama. Jesu akafa wani akarurama, ukasara vatadzi vega. Anga atadzira Mwari chii? Jesu musi wakaenda paKalvari. Shava angataure zvekuti ini ndinoda deliverance ingapuwe nashava ini. Ukamisa shava apa neni anganzi anoda deliverance ndiani? It's a tragedy. NeBhaibheri racho charire kuparidzisa shava haana. Haana Bhaibheri shava. Enda unobata chiBhaibheri chaanoverenga uone kuti Ephesians ipi yeBhaibheri. Haatori naBhaibheri racho. Zvekuti chinotomunza pano kushaya kuti anenge aswere kumba. Regai ndingotsvaga huko kunoswera. Zvekuparidza zvakaramba kare kare. But kana iri nyaya yekufa kwemunhu anenge achiparidza, regai timbovereka rimwe gwaro tinzwe kuti Mwari kana akatumirwa nemunhu, pane kufirwa here kunogona kuitwa nemunhu iyeye kuchireva kuti haana kutumwa. Handei pa24:16 dzaEzekiel pane umwe mushumiri weshoko raMwari akafirwa ipapo sekufirwa kwandakaitwa, ende iyeye akafirwawo futi nemukadzi wake sekushayikirwa kwandakaitwa ini naadzimai vangu. Ezekiel wamunoziva wewe akafirwa nemukadzi, mavhesi acho aripo. I24:16 Ezekiel 24:16 ngatinzwe kuti chii chakaitika. Mwanakomana womunhu, Mwari akanga ataura pachapter 23 kuti haasi kufara nekusarurama kweJerusarema nekusarurama kweSamaria. Aitaura naEzekiel muprofita, ndokubva rimwe zuva Mwari adzauka kumuprofita. Inzwai tangidzai. mwanakomana womunhu, Mwari unoti mwanakomana wemunhu achitaura naEzekiel. tarira, Chikanzi naMwari hona, ndinokutorera pakarepo norufu unodikanwa nameso ako. ndoda kukutorera mukadzi waunoda iwewe. Asi haufaniri kuchema kana kuungudza. Kana ndatora mukadzi wako usacheme kana kuungudza. Nemisodzi yako haifaniri kuereka. Usaburitse misodzi mfana. Gomera asingazvirege kunzwika. Gomera asingazvirege kunzwikwa. Usachema wakafa. Usachema mukadzi wako anenge afa. Sungira zvishongo mumusoro wako. Sungira zvishongo mumusoro mako. Upfeke shangu dzako patsoka dzako. Pfeka shangu mutsoka dzako. Usafumbira muromo wako kana kudya zvokudya zvavanhu. Zora mafuta muromo wako upfumbire, urege kuonekwa sewakachenyuruka handei nayo.
ipapo ndakataura navanhu ndokubva Ezekiel abva kuna Mwari audzwa naMwari kuti Mwari aida kutora mukadzi wake ndokunotaura nevanhu vaIsraeri. Inzwa kuti akati kudii? Ipapo ndakataura navanhu mangwanani. Wakataura nevanhu kuseni. Madekwana mukadzi wangu akafa. Ndokubva kumanheru mukadzi wangu afa. Ndikaita mangwanani sezvandakarayirwa. Kuti ndiburitse misodzi ndakanga ndarambidzwa. Zvino vanhu vakati kwandiri. Ndobva vanhu vauya kunhamo kwemukadzi waEzekieri. Ko haungatiudziwo kuti zvinhu izvi zvinoti kudini kwatiri. Tsika yaIsraeri munhu akafirwa nemudikani wake anobvarura hembe opfeka magumbu oveura musoro wake oramba kudya. Saka Mwari achitaura naEzekieri anoti ndokutorera mukadzi wako asi kana afa usabvise hembe, sunga musoro wako urege kuonekwa baravara, zora mafuta pamuromo arege kuchenuruka, nekuti ndine zvandoda kuparidza nerufu rwemukadzi wako. Saka vanhu vakauya kunhamo vachitarisira kuona Ezekieri akapfeka magumbu achibuda musodzi achiridza mere akaveura baravara. Remember Job paakafirwa nevana akaveura musoro, munozviziva. Remember David paakafirwa nemukadzi wokutanga waBhatishebha akapfeka futi magumbu. Yaive tsika yaIsraeri. Saka pavakasvika kumariro kumba kwaEzekieri vakaona muprofita akatorova sutu kana musodzi kana wani hanzi gomera nechemukati. Vanhu vakati kudii? Ko haungatiudziwo kuti zvinhu izvi zvaunoti zvinoti kudini kwatiri zvaunoita zvakadaro here. Zvikanzi nevanhu vaJudha hatisatambouya kumariro akadai. Iwe urodziwe here kuti adzimai vako vaenda iwewe? Zvii zvaunoreva nekusapfeka magumbu kwawaitawo? Watyora tsika dzavanhu vaIsraeri, haunopfeka masaga pawafirwa. Zvinorevei zvawaita izvi? Inzwa ansa yacho. Zvino ndikati kwavari, ndokubva Ezekieri adaira. Shoko raIshe rakasvika kwandiri. Zvikanzi ishoko rakanga rabva kuna She. Taura neimba yaIsraeri uti. Taura neimba yaIsraeri uti. Zvanzi naIshe Mwari. Zvanzi naIshe Mwari. Tarirai. Tarirai. Ndichamhura nzvimbo yangu tsvene. Ndoda kumhura temberi iri paJerusarema. Yamunozvikudza nayo. Yamunozvikudza nayo. Muchiti isimba renyu. Muchiti isimba renyu. Inodikanwa nemeso enyu. Inodikanwa nemeso enyu. Inonzwirwa tsitsi nemweya yenyu. Inonzwirwa tsitsi nemweya yenyu. Vanakomana venyu nevanasikana venyu vamakasiya. Yes. Vachaurawa nomunondo. Vachaurayiwa neBhuzaradhani. Ipapo muchaita sezvandakaita ini. Muchaita sezvandakaita. Hamungafumbiri miromo yenyu. Kana vana venyu vafa musapfumbire miromo yenyu. Kana kudya zvokudya zvavanhu. Musadye zvokudya zvavanhu. Zvishongo zvenyu zvichava pamusoro yenyu. Musabvise hembe mupfeka magumbu. Neshangu dzenyu patsoka dzenyu. Shangu dzenyu patsoka dzenyu ngadzisungwe. Hamungacheme kana kuungudza. Hatidi kunzwa munhu anochema musi uchaurayiwa vana venyu. Asi muchapera muzvakaipa zvenyu. Muchapera mune zvakaipa zvenyu. Muchagomerana. Muchagomerana. Saizvozvo Ezekieri uchava chiratidzo kwamuri. Ezekieri kufirwa kwaitwa chiratidzo kwamuri imimi vana vaJudha. Zvose zvaakaita iye nemi muchazviitawo. Teedzerai zvakaitwa naEzekieri pamariro ekumba kwake munodaro kudzimba dzenyu. Kana zvisvika muchaziva kuti ndini Ishe Mwari. Kana zvaitika muchaziva kuti ini Mwari ndakazvirayira. Mazviti akanga akakeswa here Ezekieri naMwari? Kwete. Zvaakashayikirwa naadzimai vake. Handiti shava ndo zvaakataura kuti ukafirwa wakakeswa. Saka iye haasi kuzofirwa shava. Haleluya. Amen. Anga akakeswa here Ezekieri? Zvinosara zvaakafa kuna Abrahama. Abrahama anga akakeswa pakafa Sara. Ko pakafa Racheri, padombo raRacheri, Jakobho abuda paDhanarama achienda Bheterehema, haana kusvika here nemukadzi mumwe chete Leya, asi akanga abuda Siriya aine vakadzi vaviri. Pakafa Racheri, Jakobho anga akatukwa here imi naMwari? Anga akatukwa. Ko panotaurwa naPauro kuna Timoti pachapter 1 ya2 Timoti achiti ndinorangarira kutenda kwaimbova muna mbuya vako vaLoisi. Anditi chinosaka Pauro aiti kutenda kwaimbova muna mbuya Loisi. Inhau yekuti mbuya Loisi vakanga vafa. Kwairo shoko zvarinotaura pa13 dzamabasa kuti vazhinji vakanga vaona Jesu achikwira kudenga, vakanga vavata rufu, vamwe vacho vachiri muJerusarema vachiri vapenyu. Vakanga vafa, vakanga vakatukwa naMwari. Zvakagurwa James musoro naHerodhi anga akatukwa. Zvakaurayiwa Timothy Peter nekurerwa pamuchinjikwa anga akakeswa Peter.
ko zvakagurwa Pauro musoro anga akakeswa naMwari. Ko Stephen zvaakatakwa namabwe anga akakeswa Stephen. Stephen akatemwa nevanhu vese imi akatofa nyika yese akatarisa. Stephen anga akakutukwa naMwari. Saka totenda shava here ko totenda zviri mumagwaro. Jesu akasiya ati vanoparidza vachafira vhangeri. Akazvitaura. Ende vanga vasingaurayiwe nevhangeri, vaiurayiwa nevanhu vanopikisa vhangeri, vanogumburwa naro. Vhangeri riri offensive. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Amen. Akasvika pakutaura mashoko anorwadza shava ekuti vanhu vezanu vari kuda kuuraya Chiwenga vari kutoshandiswa naMwari. Nekuti Chiwenga akabata vanhu vakuru vaMwari. Munhu akadaro anda kuchererwa ari mupenyu. It's a pity kuti munhu akadaro anotori nemukadzi anomuti baba Kumba. Haifanira kuwana mukadzi anobvuma kugara naye shava. Nebankruptcy yaainayo yekufunga hazviri magwaro, kungofunga chete kwakakwana. Akumo mari. Saka nguva yese iri kureva vanhu nezano mutaundi muno ndimwari ari kutuma vanhu ivavo. Chokwadi ichocho. Kuinga Mwari akati akavenga vanhu vanodeura ropa wani. Haana kudaro Mwari. Akadaro. Chikwangwari chandati ndisimudze. Saka mwana chikwangwari makachiona kupi. Ende pa 1722 dzamabasa. Ndo pakaitika chikwangwari. Kaparidza nhema, isu tisati taparidza vhangeri yatinayo, tombobata iwewe. Tombobata iwewe. Shava dambudziko raasangana naro nderenzara zhari zhari. Ari kuda grocery hampa. Ndore ari kuda. Haasi kuda mavhesi. (1722) dzamabasa. Zvino Pauro amire pakati peAreopago. Pauro anga akamira paAreopago. Akati kudi imi varume veAthens, imi varume veHarare pana first panapa. Pazvinhu zvose ndinoona kuti munoita zvezvinamata. Ndida kuongorora zvamunonamata, ndaona kuti hamuzive Mwari wechokwadi, munoita zvezvinamato. Nokuti ndakati ndichipfuura ndichicherechera zvamunonamata. Ndichida kupfuura zvangu, ndichida kuona kuti munozivikanwa Mwari wechokwadi here muHarare. Ndakaonawo atari yakanyorwa. Wakaona atari yakanyorwa kunzi kuna Mwari usingazikanwi. Saka atari uneinayo iwewe. Zvino chamunonamata musingachizivi. Yes. Ndicho chandinokuparidzirai. Saka akanga achipfuura ndokubva aona chikwangwari. Chakanzi to the unknown God. Akati handichisiye chakadaro, ndakutangira ipapo. Ndobva atotanga kuparidza akati chikwangwari ichi chinoratidza kuti hamuzive vhangeri yechokwadi, makarasika vanhu veAthens. Ndobva arova kusvika pavhesi ya 34. Inzwa kuti zvaakasvika pa 34 chii chakaitika, akarova tangire pa 33. Akatoti zvino Mwari akarega hake kurangarira mazivo ekusaziva, asi anorayira vanhu vese kwese kwese kuti vatendeuke, nekuti akatara zuva raachatonga nyika naro nekururama, nemurume waakagadza, akasimbisa shoko iroro kuna vose pakumutsa kuvakafa. Ande pa 33. Naizvozvo Pauro akabuda pakati pavo. Ndokubva Pauro abuda pakati pavo paAreopago. Asi vamwe varume vakamunamatira vakatenda. Vamwe vakati, uyu murume anoparidza chokwadi uyu handei naye. Pakati pavo paiva naDionisio naDamaris muAreopago. Yes. Nomukadzi wainzi Damaris. Yes. Navamwe pamwe chete navo. Yes. Ende pa 32 munzwa kuti vakatenda ava ndivo vega vakanga varipo here, kune vamwe vasina kutenda futi. Zvino vakati vazwa zvokumuka kwavakafa. Yes. Vamwe vakaseka. Asi vamwe vakati chazokunzwazve pamusoro peizvozvo. Nyaya dzako ihobvu dzoda futi rimwe zuva. Ndo patazoenda pa 33 kapanzi vamwe vakatenda vakanamatirana naPauro. Ndo panzi panga paina Dionysius nemukadzi ainzi Damaris. Pakatozotendeukwa. Asi nyaya yacho vhangeri yacho yakatangira pachikwangwari chakanzi
to the unknown God. Amen. Chakanga chakatuiswa nevarume vaigara muGreece vaitonamata mwari wavanga vasingazive. Pauro ndokubva aparidza akatangira pachikwangwari ichocho. Saka ukaona kuti chiri kubata chikwangwari techireva vhangeri akarazika. Zvobvumidzwa. Saka pane mumwe murume anonzi Ben Hinn. Pane murume anonzi Ben Hinn. Murume anonzi Ben Hinn ari ku-USA, handiti? Yes. Ndoko anoparidzira. Ane rimwe gavara anowirirana naro kuAfrica rinonzi Pastor Chris. Izvezvi kutaura kunoku, Chris na Ben Hinn vane television channel nyowani yavari kuranda muAmerica. Toda kuona Ben Hinn uyu ane mazwa akataura. Andoda kuti ndikomente tozobata rimwe gava riri muno muHarare. Riripo futi da kuriisa ipapa. Yes. Player itinzwe. To my wonderful partners and friends, and I have Jim Sonell with me. We're going to talk about what God did today, a day in kingdom history that will not be forgotten for a long time. I see your video atiri kudai. Tikuda video yaakabuda achitaura kuti prosperity gospel rakatsauka anga asina kugara pasi. Imbo player ire mumwe murume ari muno muchichagara Ben Hinn tuida. Ngomira dauti muchagara Ben Hinn. Isingopera ero ritoda kuti tiplay iro. Uyu murume uyu anonzi Loveless Manhango. Ndewe church inonzi Bethsaida. Toda kuti mumunzwa achitaura. Anoti akaona bhuru akaudzwa naMwari kuti simba raainaro pakunamata ndere bhuru. Saka vanototenda veBethsaida kuti vane anointing yebhuru. But nhasi hatitoda kubata nawo yebhuru, toda kubata zvaachataura. Chimudhara chekudharadhara but chakarasika zvisingaite. Ngatinzwe zvachoda kutaura. Tangidzai video iyoyo. Manya uya baba. Baba vaya vaenda kumi baba wake. Azindi kumanya. Manya uya baba. Ndinotenda archbishopu nedare rose revapurisita dare rose rinokudzwa rechechi council ndinokukudzai vana mai archbishop mai bishop ndinokukudzai namai cheya wedu ndinokukudzai sangano rose ini ndiri mupristi zambuko kubva kuchimanimani kwa chief chikukwa ndikoko kwatiri kubata basa Jehovha vari kutiitira zvakanaka. Mwana uyu akangomuka musi weSunday manheru. Ini ndanga ndaenda kubasa ndandiri kuZEC kuvoter inspection, saka ndandisipo pamba, asi amuka kudaro mai vari pano, amuka kudaro akaita semwana avhunduka achiti ndanga ndichenza kuda kutsimbirirwa mweya wangu ndakarara, saka ndazowana chaedza chapenya ndo chakwanisa kundimutsa. Achibuda mubedroom make ndokubva apinda mubedroom medu ndokubva ataura namai zvese zvaanga angoona mavisions anga achiona. Aona kudaro ndokubva vanamata mweya uya ndokuita sewa suduruka wadaro ndokutomuka ake zvakanaka. Monday makuseni akaenda kuchikoro, aenda kuchikoro kuma 9 o'clock makuseni ndokubva anzwa kutanga kuneta nekupera simba mumajoints. Zvadaro izvozvo ndokubva aperekedzwa kumba neshamwari dzake ndokusvika kuna amai. Amai ndokuzonditumira shoko, ini ndokuzouya ndokubva tatanga kumunyengeterera. Tamunyengeterera pai tikaona kuti dambudziko riri kukura ndokubva tabata baba. Baba vakampa munyengetero pafoni. Ndinokutendai archbishop, ndinokutendai baba, ndinotenda mutumwa weBethsaida zvizhinji. Wakatisunungura kamwe kamwe ipapo akatanga kuita zvimwe zvinhanho. Anga asingagoni zvaari kuita izvi, aitogara akatobatwa namai kana kuti ndakatomubata ini, asi akasunungurwa ipapo kakare. Asunungurwa kudaro archbishop vakanyengetera mvura mukapu, ndikamupa yekumwa yasiri kutaura baba aita baba. Ndinoda kungopupura kuti nhume ine simba vakomana, nhume ine simba vana amai. Kana mawana dambudziko
kurumidzai kubata nhome. Zvinhu izvozvo zviiswe mumaoko emunhu waMwari akatumwa anosunungura. Ndiri kuona achisununguka nhasi, ndaona minana nekuti iye achitaura zvakuratidza kuti mweya uya waziva kuti tasvika panzvimbo tsvene, waziva kuti wakuda kuparadzwa, ndokutanga uchichema, ndokutanga uchidzungaira. Ndinodaira kuti mwana anoitirwa zvakanaka. Ndinongomupa Priska mukati menyasha, mukati mengoni, asi ndichinyanya kutenda zvizhinji Baba kuti ruoko rwenyu rune simba, mutumwa weBetsaida ane simba. Ndiri kutopupura ndakadai kune mumwe namumwe ane dambudziko, ngatichemei tiri pamuchinjikwa. Ndine kutenda nekudaira kuti Jehovha anomuitira zvakanaka. Ndatenda Baba nenguva yamandipa, ndichiti amen. Timuteerere zvichataurwa namanhango ega achitaura. Iyi yapera testimony. Ndakaona Elijah, ndikaona nyika itsva, ndikava mumwe wakamiswa mberi kwavanhu achiona manenzi namashuva. Vanotadza kunyika yedu vanotadza havo, asi kana nguva yekutonga kwaunotonga yasvika vanoenda vakatakura mabasa. Ndakavaona vachibva kunyika dzakatisandara vaine madungwe namadungwe kuzotongerwa mhosva dzavo. Vakanga vakatakura nezvavakapara, vakauraya vanhu, vakanga vakavatakura, vakabisa dzinhumbu, vakanga vakamira muropa, vachitambura, vakatarira kwavanotarira. Ndakanga ndiri mumwe wavatsvene wakanga achisarudza vaizopinda. Ndakanga ndisina zvandaita asi kumira nokunongedzera. Vatadzi vaive namabasa avo vainanga kuzvimvemvura. Kune dziva dzisina magumo rinochema vatadzi vavatadzi varimo. Kune guta rakanaka rakazara kupenya rinomwenja usingatambudza usingatambudza. Dzokera kumashure zvishoma 30 seconds kumashure, tinoda kuti tizwe paanga achitota akaona vanhu vachipinda, iye ari mumwe wevaisarudza. Tsokorodzai ipapo. Rinomwenja usingakunongedzera. Dzokera kuti kumashure mushana. Vatakura nezvavakapara. Yes. Vakauraya vanhu, vakanga vakavatakura, vakabisa dzinhumbu, vakanga vakamira muropa, vachitambura, vakatarira kwavanotarira. Ndakanga ndiri mumwe wavatsvene wakanga achisarudza vaizopinda. Ndakanga ndisina zvandaita asi kumira nokunongedzera. Vatadzi vaive Tsokorodzai futi. Tsokorodzai futi. vakauraya vanhu, vakanga vakavatakura, vakabisa dzinhumbu, vakanga vakamira muropa, vachitambura, vakatarira kwavanotarira. Ndakanga ndiri mumwe wavatsvene wakanga achisarudza vaizopinda. Ndakanga ndisina zvandaita asi kumira nokunongedzera. Tsokorodzai futi ipapo. Vatadzi vakamira muropa, vachitambura, vakatarira kwavanotarira. Ndakanga ndiri mumwe wavatsvene wakanga achisarudza vaizopinda. Ndakanga ndisina zvandaita asi kumira nokunongedzera. Mazvita chigumirai ipapo. Hanzi ndakanga ndiri mumwe wevatsvene wainongedzera vaizopinda. Ndakanga ndisina zvandaita asi kumira nekunongedzera. Tsokorodzai futi kuti vaizwa bata. Ndenge kudakidza vakeri. Kune dziva risina matarira. Ndakanga ndiri mumwe wavatsvene wakanga achisarudza vaizopinda. Ndakanga ndisina zvandaita asi kumira nokunongedzera. Vatadzi vaive namabasa avo. Gumirai ipapo. Hadzi ndakanga ndiri mumwe wevatsvene aisarudza vaizopinda. Ndakanga ndisina zvandaita asi kunongedzera. Uyu ngaapinde, uyu haapinde, uyu ngaapinde, uyu haapinde. Ibhuku raiverengwa namanhango raakanyora iye. Kureva kuti vanopinda Bethsaida vari kutenda kuti iye manhango achanongedzera vachipinda. Move, pinda. Uyu ndiani ko ndobva ndati ndiri Chiwenga zvose atikuzive chamwari. Haupinde. But Bhaibheri rinoti anopinza vanodenga ndiani?
Anopinza vanhu denga ndiani? Bhaibheri rinoti kudii? 25:31 dzaMateo. Tati isusu hakuna private interpretation yemagwaro. Kureva kuti murume uyu ari kuti vanopinda denga ndiye achasarudza sezvakaitwa una Mwaja. Mwaja akataura futi kuti anenge ari pagate vanhu vachipinda vachipinzwa nemutumwa Mwaja. Kureva kuti vanopinza denga muZimbabwe vawanda. Madungu anenge aripo akasangezwa nezvidhara so. Madungu ari Deputy Heavenly Army Commander. Madungu ada kuenda kuchipatara. But asega anorwara uya andorwara futi. Denga richapinzwa na Loveless Manango. Denga rakadaro pinda izvenya andidi. 25:31 dzaMateo. Zvino kana mwanakomana wamunhu achiuya nokubwinya kwake, Asi Manango achauya achibwinya, mwanakomana wemunhu navatumwa vose vanaye achauya nengirozi. uchagara pachigaro chake choushe. Jesu ndiye achagara pachigaro cheushe chinobwinya. Namarudzi ose achaunganidzwa pamberi pake. Manango anenge atoripo pakiu yevachaungana pamberi paJesu. Uchavaraura semufudzi unoraura makwai nembudzi. Acharaura semufudzi anoraura makwai nembudzi. Uchaisa makwai kurudyi rwake, Achaisa makwai kurudyi, mbudzi kuruboshwe. achaisa mbudzi kuruboshwe. Zvino Ishe uchati kuna vari kurudyi, Achati kudii kune vari kurudyi? uyai makaropafadzwa naBaba, Uyai imi makaropafadzwa ugare naBaba. nhaka yeushe hwawakagadzirirwa. Ishe ndiye achati uyai imi makaropafadzwa naBaba. Yes. Asi Manango dzokurodzai vhesi iyoyo. Zvino Ishe uchati kuna vari kurudyi, Ishe ndiye achataura nevari kurudyi. uyai imi makaropafadzwa naBaba, Uyai imi makaropafadzwa ugare naBaba. nhaka yeushe hwawakagadzirirwemi Mugare nhaka yeushe hwamakagadzirirwa kubva pakuwambwa kwenyika. kubva pakuvambwa kwenyika. Siyanai nayo. Anopinza vanhu denga ndiIshe. Yes. According to Scripture. 13:44 dzaMateo. Ozotudzawo yawawanawo iwewe inoti Manango achasarudza vanopinda. Kana waiwanawo indotendeuka, kana waishaya iwewewo wochitendeukawo. Uzinawo ndeye kutendeuka uchienda kuchokwadi. Indika ndakarasika ndiparidzireyo nditendeuke. Takambodedza dare pana pakati vafundisi uyai tionesane. Hapana akauya. Saka takutongorova muchokocho kungovafumura kusvikira Jesu achiuya. Asi dai vakauya kudare vanenge vatendeuka tosiyana navo ndava right. Yes. Kusauya kuziva kuti havana chokwadi. Yes. 13:44 Ushe hwokudenga hwakafanana nepfuma yakawanzwa mumunda, munhu akaiwana iyo yakawanikwa nomunhu, akaibvisa panga akavigwa ndokubvaikafu ndokuenda achivhara. zvino nokufara kwake unoenda Akandotengesa pfuma yake akatengesa yose zvose zvainazvo ndokubva akatenga atenga munda. munda iwoyo. Yes. Ushe hwokudenga hwakafanana nomutengi unotsvaka maparera akanaka. Andeinayo. Akati awana parera rimwe rino mutengo mukuru, Akaita sei? akaenda akandotengesa zvose zvaakanga anazvo, Ndokunotengesa zvose zvaainazvo akaritenga iro. ndokubva aritenga. Ushe hwokudenga hwakafananawo noutava hunokandirwa mugungwa, Ushe hwokudenga hunofanana neneti rinokandirwa mugungwa. runounganidza marudzi ose ehove. Anounganidza marudzi ese ehove. Kana rwazara Kana rutava vanorukwevera rwazara pamhenderekedzo, anorukwevera pamhenderekedzo. vakagara pasi, Vobva vagara pasi. vakaunganidzira dzakanaka mudziyo, Dzakanaka asi vanhu dzakaipa dzoiswa mudziyo. vanodzirasha. Dzisakanaka dzakaipa vanodzirasa. Ndizvo- Dzokorodzai vesiyoyo kanyi dzokorodzei. Kana rwazara Kana rutava rwazara vanorukwevera pamhenderekedzo, runokweverwa kumagombekombe egungwa. vakagara pasi. Pari kunzi vakagara ndofunga ndopakapfekerwawo manhangwa ipapa. Pozi papa pasati padudzirwa kunzi vanogara pasi ndavanani. Vogara pasi voita sei? Vakaunganidza dzakanaka mumidziyo, Dzakanaka dzoiswa mumagaba, dzoiswa musherefu. asi dzakaipa vanodzirasha. Dzakaipa dzokandwa mudziva romoto. Saka vanogara pasi ndavana manhangwe rina naMwazha.
ndizvo zvichaitwa pakuguma kwenyika. Zvichaitwa pakuguma kwenyika ndezvipi? Vatumwa vachabuda. Ngirozi ndo dzichabuda. Vachabudisa vakaipa pakati pavakarurama. Toburitsa vakaipa pakati pevakarurama. Vachavakandira muviya romoto. Ingirozi. Asi manango. 1336 ingirozi icho kwadere. Aipedzise ipapo endai pa 50 verekai. Tidzwo tinopera sei. Vachavakandira muviya romoto. Vasakanaka vanokandwa muviya romoto. Ipapo vachaona kuchema nogeda kwamene. Saka vanhu vachachema nekugeda meno vanenge vatorambwa kana manango. Chechi yakadaro haina kunaka. Andipa 1336 but ndoda kuti muzive kuti tisati tasvika pa 36 Jesu akanga ataura mufananidzo wemasawi. Akati mukushaka kushambe yake yakanaka munda make. But manje rume vengu wake akaendobva achigara masawi. Ndobva varanda vake vati Ishe ko mundoona kupi masawi titenderei tinodzura. Ndobva ati regai zvikurane pakudzura kwenyu mungazobatanidza mbeu yangu yewiti muchifunga kuti masawi tichazodzura pazuva rekukohwa. Tobva tatanga tacheka masawi toaisa mabhanduru okandwa mumoto totora witi toisa mudura. Ipo pari kunzi witi vanhu vanoponeswa, masawi vanhu vasingaponeswe. But zvanzi kune vaida kunocheka titenderei tinodzura masawi. Avasiri verana manangwa. Saka pa 36 yakanga yakududzirwa. Akanga apinda mu private room nevakomana vaive vadzidzi vaive rimigenga rese ranga raenda. Yes. Zvino Jesu akati aendesa vanhu vazhinji akapinda mumba, vadzidzi vake vakauya kwaari vakati, tidudzirirei mufananidzo wamashawi mumunda. Tidudzirei mufananidzo wamasawi mumunda. Akapindura akati kudii? Unokusha mbeu yakanaka ndiye mwanakomana womunda. Jesu ndiye muridzi wemunda akakusha mbeu yake yewiti mumunda make masikati machena. Munda inyika. Mbeu yakanaka ndio wanakomana vousha. Vanoponeswa ndo mbeu yewiti. Mashawi ndio wanakomana owakaipa. Masawi ndio vanoenda kwa magaya. Muvengi wakakusha ndiye diabolos. Satani ndiye akatuma magaya. Kucheka ndiko kuguma kwenyika. Nguva yekucheka inguva yekuguma kwenyika. Vacheki ndio vatumwa. Ngirozi ndio vanocheka. Apana futi manango ipapo Bible harisikumbozipesanisa. Ku 50 kwanzi vatumwa ndo vachaisa dzakanaka mumagaba. Ku 36 kwanzi vatumwa ndo vanocheka. Ndo vari kuuya navo. Inzwai pa 17 dza Johani ndai pa verse 1 kusvika pa verse 3. Tobva tazoverengera 17:30 dzamabasa. Tobva tanyatsoona chokwadi denga ropindwa sei. Anopinza denga ndiani? Vakomana. Imagine kuti munhu anopinza denga ari muno muZimbabwe wena. Ingozvifungawo chete. Kunetseka kuri kuita pasi rese kuda kupinda denga, anopinza wacho ndimani wangu. Tudzare pasati pakuti unozviziva here kuti manhango anopinza denga. Manhango uri gava. Unotofanirwa kutendeuka manheru anoshaiwo. Mavhesi haasi kuzvibvuma kuti iwewe uchasarudza vanopinda uchinongedzera. Hadzi ndakanga ndisina zvandaita asi kunongedzera. Hautorina zvawanga uchifanirwa kuita. Zviroto zvauinazvo izvi manhango iwewe. Dai mazuva emurayiro takakutema nematombo kudhara wakafa. Wototenda nyasha, tiri mazuva enyasha. Muchapedzerana musi waari kuuya. Achauya kuti aita anopinza denga ari kupi? Manhango chota ndairazika musazviteerere Ishe. Mazwi aya Jesu akataura akatarisa kudenga. Jesu akataura izvozvo akatarira kudenga akati baba nguva yasvika. Kudzai mwanakomana wenyu. Kuti mwanakomana akukudzei. Sezvamakamupa simba pamusoro penyama yose. Kuti vese vamakamupa avape upenyu husingaperi. Upenyu husingaperi ndihwo. Kuti vakuzivei imi Mwari mumwe chete uri woga. Kuti vakuzivei imi Mwari uri woga wazvokwadi. naJesu Kristu wamakatuma. Kudzai mwanakomana wenyu sezvamakamupa mwanakomana simba pamusoro penyama yese. Kuti ape upenyu husingaperi kune vamakamupa. Anopa upenyu husingaperi according to John 17 mwanakomana. Kwete manhango. Upenyu husingaperi Jesu ndiye anopa. Kwete manhango. John 10 verse 1 kusvikira pa 4 mojamba moenda ku 7.
Zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Unoti kudii? Usingapindi nomukova mudanga ramakwai. Asingapinde nemukova padanga remakwai. Asi unokwira nokumwe. Anokwira nekumwe. Imbavha negororo. Imbavha samanhango negororo. Asi unopinda nomukova. Asi anopinda nepadhoo. Ndiye mufudzi wamakwai. Ndiye mufudzi wemakwai. Murindi womukova unomuzarurira iye. Anochengeta dhoo, akaona mufudzi anovhura dhoo. Makwai anonzwa inzwi rake. Makwai anonzwa inzwi remufudzi wemakwai. Unodana makwai ake namazita awo. Mufudzi anodana makwai nemazita awo. Akaperekedzera kunze. Anoaperekedzera kunze. Kana abudisa makwai ake ose. Kana abudisa makwai ake ese. Unoatungamirira. Anoatungamirira. Makwai anomutevera. Makwai anomutevera iye mufudzi. Nokuti anoziva inzwi rake. Makwai anonzwa inzwi remufudzi. Yes. Asi mweni haatongomuteveri. Muenzi haateverwe. Ndainayo handina strength. Asi anomutiza. Makwai anotiza stranger. Nokuti haazivi inzwi. Makwai haanzwi inzwi remutorwa. Jesu akareva mufananidzo kwavari. Havana kunzwisisa. Havana kunzwisisa kuti zvaakavataurira ndezvei. Yes. Zvino Jesu akati kwavarizve. Yes. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri. Yes. Ndini mukova wamakwai. Ndiwe mukova wemakwai. Vose vakanditangira kuuya. Yes. Imbavha nemakororo. Verse 11. Ndini mufudzi wakanaka. Ndiwe mufudzi akanaka. Mufudzi wakanaka unorashira makwai ake upenyu hwake. Anopa upenyu kumakwai. Mufudzi akanaka ndiJesu. Yes. Muranda usati uri mufudzi wamakwai. Yes. Makwai asati ari ake. Yes. Unoti kana achiona bere richiuya. Yes. Unosiya makwai ndokutiza. Yes. Bere rinoabvuta nokuaparadza. Yes. Unotiza zvaari muranda. Yes. Haana hanya namakwai. Yes. Ndini mufudzi wakanaka. Iwe Jesu ndiwe mufudzi akanaka kwete manhango. Ndinoziva makwai angu. Unoziva makwai ako. Namakwai angu anondiziva. Makwai anokuzivawo iwewe. Baba sezvanondiziva neni ndichiziva baba. Baba vanokuziva iwe unoziva futi baba. Ndinorashira makwai angu upenyu hwangu. Ini ndinorasira makwai upenyu. Kureva kuti mufudzi haangopa upenyu kumakwai. Anotanga arasa hwake. Amen. Kuti ugozokwalifaya kuti waakupa vanhu upenyu, unotenge wabhotanga nekurasa hwako. Yes. Saka chinotadzisa manhango kuita mufudzi akanaka anozopinza vanhu denga ndokuvapa upenyu. Inhau yekuti haana simba rekuzorasa upenyu manje manhango. Yes. Mungangoda zvenyu kupinzwa denga naye, but qualification yekupinza denga hanzi good shepherd lays down his life for the sake of his sheep. Handeinayo. Na mamwe makwai ndinawo. Une mamwe makwai iwewe. Asati are dangari. Asa Israel. Na iwo ndinofanira kuya nawo. Iwe ndiwo chanoatora. Achanzwa inzwi rako. Achanzwa futi inzwi rako. Richawaboka rimwe. Obva wagadzira New Testament order. Inofudzwa nemufudzi 1 Jesu. Saka baba vanondida. Ndokusaka baba vachikuda iwewe. Nokuti ndinorasha upenyu hwangu. Nekuti iwe unorasa upenyu hwako iwewe. Obva wazoutora futi. Hakuna munhu unganditorera iwe. Hakuna anondiuraya. Asi ndinourasha ndimene. Ndinozviuraya ndega. Ndine simba rokuuraya. Ndine simba rekufa. Uye ndine simba rokuuraya. Ndine simba futi rekumuka. Uri murayiro ndakaupiwa nababa. Ndakatonzi nababa kana waenda panyika pasazowana anokuuraya panyika ipapo. Amen. Endei ku24. Zvino vaJudha vakamukomba vakati kwaari, uchativetsa kusvika riniko? Tiudze kana uri Kristu. Kana uri Kristu, iwe tiudze pachena. Akati akakuudzai kare hamutende. Jesu akavapindura akati, ndakakuudzai mukasatenda. Yes. Mabasa andinoita muzita rababa vangu ndiwo anondipupurirei. Ima hamutende. Asi ima hamutendi. Nekuti hamuziva makwai angu. Chinosaka usatenda usigwaira Jesu. Unotadza kutenda magwara ari pachena anoti Jesu ndiye nzira inoenda kudenga. Amen. Wakuenda kuna manhango uchisiya Jesu. Yes. Makwai angu anonzwa inzwi rangu. Iwe kana uchiparidza makwai ako anokuteerera. Neni ndinoaziva. Ko kana makwai anzwa inzwi rako unoita sei? Uye anonditevera. Kana akutevera unovapei? Ndinoapa upenyu husingaperi. Haangafi nokusingaperi. Jesu aitaura makwai angu kana anditeerera ndinobva ndazovapa upenyu husingaperi. Amen. Anopa upenyu husingaperi ndiJesu ufunge. 17:30 dzamabasa takupedzera pa 4:10 dzamabasa. Tikaenda ku 70 uzoenda ku 4. Ndozoparidza zvokumanya manje. Naizvozvo Mwari akarega hake kurangarira nguva dzokusaziva. Asi zvino anorayira vanhu vese. Unorayira vanhu
ose kose kuti atendeuke. Tendeuka manango. Nokuti wakatara zuva. Mwari ane day raakatara. Raachatonga nyika naro nokururama. Achatonga nyika nekururama. Achatonga nani? Nomurume waakagadzwa. Ndimanango ere murume iyeye. Akasimbisa shoko iro kuna vose. Akarisimbisa sei? Pakumumusa kuvakafa. Manango apinde we. Amen. Murume wacho anzi akasimbiswa nemusi waakamutswa. Yes. 5:9 dzavakorinte vechipiri. Jesu ndiye ranotonga kana kuti ndimanango. Mavhesi unofanira kuti dai wangu uchitonyora izvezvi unopa mudhara. Kuti kukura zvenyu mavhesi hamuna. Saka tinoshingairira kuti timufadze iye. Tinoshingairira kuti tifadze manango ere. Tinenge tichigaramo. Togara munyama zvedu asi tichabuda munyama. Nokuti isu tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chokutonga chaKristu. Kuti mumwe nomumwe apiwe zvaakaita nomuviri sezvaakaita, kana zvakanaka kana zvakaipa. Anofanira kuzomira pamberi pechigaro ndiani? Hanzi isu tese. Tokurudza verse 10. Nokuti isu tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chokutonga chaKristu. Yes. Kuti mumwe nomumwe apiwe zvaakaita nomuviri sezvaakaita, kana zvakanaka kana zvakaipa. Yakanaka mani nyaya. Kureva kuti iwe uri kuona here kuti hanzi isu tese tichanomira pamberi pechigaro chekutonga chaKristu. Sezvarehwa naJesu pa 25:31 dzaMateo, hanzi marudzi ese achaunganidzwa pamberi pemwanakomana wemunhu. Obva avaraura semufudzi anoraura makwai pakati pembudzi. Oti kumakwai, pindai mushoko hwaMwari wababa venyu hwamakagadzirirwa nyika isati yavambwa. Oti kune vari kuruboshwe, endai kudziva romoto pamwe chete naDhiabhorosi nemadhimoni ake. Panapa zvanzi tese tichafanira kumira pamberi pechigaro chekutonga chaKristu. Hapana kunzi chamanhango. Iko kuti archbishop kutiko. Bvunza ari pasaidi pako kuti archbishop kuti. Ari pavhesani archbishop. Kana kuti ibora ngoma. Yes. Chinyau. Chigure. Hamuna archbishop muBhaibheri. Yes. Kana wamuona huya nevhesi yacho pamaiki apa izvezvi. Ndotopeta maiki ndoenda umba. Kana waiwana inonzi papa ina archbishop paKorinte. Ukaona checheta mapriesta tiza. Yes. New Testament ina one priest. Yes. Zita rakaronzi Jesu Kristu. Amen. 7:22 dzavaHebheru. Saizvozvo Jesu akaitwa rubatso rwesungano inopfuura nokunaka. Jesu muprista wesungano inopfuura nokunaka. Ivo vaiva vaprista vazhinji. Ku-Old Testament ndokwaiva nevaprista vazhinji. Aroni akafa akasiyiwa naElieza mwana wake. Elieza akafa kukasara Phineas mwana wake. Vakaramba vachingowanda vachingopfuurira mberi. Vakanga vachiwanda. Ivo vaiva vaprista tangidza ipapo. Ivo vaiva vaprista vazhinji. Ivo kuOld Testament vaiva vaprista vazhinji. Mazuva anozvarwa Jesu kwaiva naZakaria baba waJohani Mubhabhatidzi, kwaiva naKayafasi, kwaiva futi zvakare naAnasi. Yes. Vaiva vaprista vanga vakawanda. Kosei vaiwanda? Nokuti vakadziviswa nerufu kugara nokusingapere. Vairambidzwa nekufa kugara nekusingapere. Asi Jesu zvaanogara nekusingapere. Une uprista husingapfudzwe kune mumwe. Haana successor. Bvunza ari pasaidi pako kuti wazvinzwa here kuti ane uprista husingapfudzwe kumaprista amanhango. Yes. Ukatoona chechi yaita muprista hauchaoneka. Amen. Tiza neupenyu hwako. Yes. Nekuti basa remuprista nderekureverera vanhu kuti varegererwe pamberi paMwari. Saka vari kuenda kuna Mwari nei vaprista vamanhango. Muprista wedu akaenda neropa rake chairo panzvimbo chene chene isina kuitwa namaoko avanhu. Kuva manhango vari kuenda nei kuna Mwari. Wakamboona zvichinzi paKorinte panga paina vaprista? Wakambozwa zvichinzi paAntioch paiva nevaprista? Ko paDhebhe vanga varipo? Ko paRoma? Ko paFilipi? Ko paKolose? Ko paPhiladelphia? Ko paEphesians? Vanokuwanikwa bedzi paHarare vaprista.
14 dzamabasa avapostora ndovhesi rekupesera tichidhila namanhango. Muzive imi mose navanhu vose vaIsraeri. Munhu akamutumidza zita rekuti Loveless akazarurirwa. Hapana rudo, utsinye. Yes. Haana kunzi Loveless, akanzi Loveless. Kureva kuti no love. Yes. Muzive imi mose navanhu vose vaIsraeri. Yes. Kuti muzita raJesu Kristu weNazareta. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Wamakarovera pamuchinjikwa. Ndiye uyo wamakarovera pamuchinjikwa. Iye wakamuswa naMwari kuvakafa. Mwari ndokubva vamutsa kuvakafa. Muzita iri. Muzita iro riri. Munhu uyu umire pano pamberi penya apora. Komana anga ari pabeautiful gate apora muzita raJesu. Ndiye ibwe rakasvidzwa nemiva vanhu. Jesu ndiye dombo rakaraswa nemiva vake. Rikaitwa musoro wekona. Ndobva Mwari ariita musoro wekona. Nokuti hakuna kuponeswa kune mumwe. Hakuna kuponeswa kune mumwe. Nokuti hakuna rimwe zita pasi pedenga. Hakuna rimwe zita pasi pedenga. Rakapiwa pakati pavanhu. Rakapiwa pakati pavanhu. Ratingasunungurwa naro. Ratinosunungurwa naro. Hakuna anobva ati pasi pedenga. Yes. Pano patigere panapa hakuna rimwe wena. Mukuona maonere kuti manhango nderevheki. Amen. Izhinizhongu nem Fongkong. Tine zita rimwe. Even rekuti Chiwenga ari ramusoro ari batsire futi. Yes. Zita rimwe chete nderekuti Jesu Kristu. Amen. Kuroti anoparidza afanire kuya achiparidza iye. Yes. Noti iye haasiri zita rakapuhwa naMwari. Pauro paakaparidza haana kuparidza pamusoro paPauro. Manje manhango ari kuparidza pamusoro pamanhango wena. Yes. Inzwai Pauro achitaura pa 2 Corinthians chapter 4 verse 3. Hatidayo tisvike pa 5. Anoti asikana vhangeri yedu yakafukidzwa. Kana ivhangeri yedu yakafukidzwa kune vanorasika. Yakafukidzwa kune vanorashika. Vakapofomadzwa ndangariro dzavo naMwari wenyika ino. Vakapofomadzwa ndangariro naMwari wenyika ino. Kuti varege kuvhenekerwa nechiedza. Kuti varege kuvhenekerwa nechiedza. Chevhangeri yaKristu. Chevhangeri yaKristu. Ari mufananidzo waMwari. Uri mufananidzo waMwari. Nekuti. Nokuti hatizviparidzi. Hatizviparidze Yesu. Asi Kristu Jesu. Toparidza Kristu Jesu. Kuti ndiye Ishe. Kuti ndiye Ishe. Nesu kuti tiri varanda venyu. Isu tinotori varanda nekuda kwaJesu. Rudzwa akatumwa achitaura. Amen. Hanzi hatizviparidze isu. Amen. Toparidza Jesu kuti ndiye Ishe. Yes. Isu tinotori varanda venyu nekuda kwake. Amen. Saka manhango ari kuparidza haasi kuparidza Jesu. Ari kutoti manhango ndiye achanga achisarudza vanopinda denga. Kureva kuti manhango ari kuparidza pamusoro pamanhango. Yes. Pauro haana kuparidza pamusoro paPauro. Anototi hatizviparidze. Yes. Tinoparidza Jesu. Kureva kuti vhangeri yekubhetsaida ndenhema. Amen. It's a false gospel. Yes. Kana uchipinda Bethsaida yamanhango wotobuda izvezvi manheru ano. Yes. Wauya kuno ndokune chokwadi kwamanhango izuru rakapinda nyoka mupanda wezvinawo zvinyawo chidembo manhango vhangeri yake inonhuhwa. Yes. Inosvipira Jesu mate kumeso. Yes. Nekuti Jesu akamira pamuchinjikwa akataura kuna Mwari nekuti ndiye akanga aitwa murevereri wesungano idzva akati baba varegererei havazivi zvavanoita. Yes. Nekuti basa remuprista ndere kunyengetedza Mwari kuti aregerere vanhu vaakatadzirwa navo. Yes. Chitiudza kuti achaenda here kuna Mwari uyu mukomana uyu manhango uyu achiti kuna Mwari varegererei anenge apa Mwari chii? Jesu akarasa upenyu hwake nekuda kwemakwai ake. Amen. Manhango achakuitira chii chinopfuura zvakaitwa naJesu? Ngatinzwei Ben Hinn. Tambata ari pano Ben Hinn. Our brokenness, our tangidzai. So it's all about our brokenness, our old man. We call that the flesh. Must be broken, must be out of the way. And today, sadly, among a lot of circles, all you hear is how to build the flesh. It's a feel-good message. That's what you hear out there. It's all about feel good, do good, all that.
make money, all the rest of it. And I'm sorry to say that prosperity has gone a little crazy. And I am correcting my own theology. And you need to all know it. Because when I read the Bible now, I don't see the Bible in the same eyes I saw the Bible 20 years ago. And Steve Strang from Charisma, who we go back years, he was in my wedding. People don't even know that Charisma magazine began with my father-in-law. Charisma magazine started with Roy Harlan, and I married his daughter. So Steve Strang was in my wedding. We go way back. And he's already asked me, said, are you ready to make it public? I said, well, not totally. Because I don't want to hurt my friends whom I love, who believe things I don't believe anymore. And I will tell you now something that it's going to shock you. I think it's an offense to the Lord. It's an offense to say, give $1,000. I think it's offense to the Holy Spirit to place a price on the gospel. I'm done with it. I will never again ask you to give 1,000 or whatever amounts, because I think the Holy Ghost is just fed up with it. Did you hear me? I think that hurts the gospel. So I'm making this statement for the first time in my life, and frankly, I don't care what people think about me anymore. So I had a guy, well, I'll tell you who. It was Dan Willis. I love Dan with all my heart. I said, don't you dare preach that message again. Just if you did. I said, no. I said, I'm not going to hear it. I don't want to be a part of it. So when they invite me to telethons, I think they will not like me anymore. Because if you look at the Word of God, I don't want to get into it now. Am I shocking you? Good, let's have a high five on this one. If I hear one more time, break the back of debt with $1,000, I'm going to rebuke them. I think that's buying the gospel, that's buying the blessing, that's grieving the Holy Spirit. That's about all I will say. If you are not giving because you love Jesus, don't bother giving. I think giving has become such a gimmick, it's making me sick to my stomach. And I've been sick for a while too, I just couldn't say it. And now the lid is off. I've had it. You know why? I don't want to get to heaven and be rebuked. No, I think it's time we say it like it is. The gospel is not for sale. And the blessings of God are not for sale. And miracles are not for sale. And prosperity is not for sale. All right, thank you. Ngatombere Jesu maoko. Irindo kuti muzive kuti murume uyu haana kuzarurirwa. Ane poto yaari kuchachura. Yes. This is not his revelation. If it was his revelation, there are three things that he should have done. Number one, he could not have said, I don't want to say it more because I do not offend those people that I love. And then he says, I don't care how people think about me anymore. Number two, yes. He is trying to sugarcoat his falsehoods. Yes. Kana akaparidza for 20 years sezvaataura achiparidza prosperity murume akaita mari uyu enda uzonomugugula uone
ndombiru dzakadzidzisa madofana makandiwava kuti vanhu vanoudzwa mari kuti Mwari ari kuda mari yakati kuti akuropafadze. Ndo vakatanga nadzo nana Creflo Dollar nana Mike Madoku nana Sid Roth nana ichi chemusoro mombe ichi T.D Jakes nana Kenneth Copeland. Ndo vakomana vakatrena vana Chris kutora mari kuno kuAfrica. Advantage yakaitwa nana Chris ndeyekuti vakakurumidza kudzidza art yeconmanism ndokuya nayo kuAfrica. Ndobva vakomana vekuAfrica vashamiswa nayo vakafunga kuti chizaruko. Madofede emuZimbabwe vakatozoikopa kunana Chris vana makandiwa vakaikopa kunana Chris nana Temitope Balogun Joshua. Kana manzwa zvaataura Ben Hinn ati the gospel is not for sale. Blessings are not for sale. Miracles are not for sale. Ndo zvatakabvira tichikoparidza pano. The truth is achitaura kudai ukaenda futi pachannel pake ari kutora futi mari ne same way yaari kuramba ipapa. Kureva kuti haana kutendeuka. My message to Ben Hinn is this: you need to repent, my brother. Your repentance does not end with this public confession. You need to tell the people where you got that message. That's the first thing. The second thing is you also need to come to the true gospel. Shut down this bloody church that you are running. It's a shrine, it's a cult, it's a rape center. You are perpetuating spiritual rape against our gullible people. That is my message to him. Even after saying the gospel is not for sale, he has not yet preached the gospel. Because what he has done there does not constitute the gospel. He has not yet talked about Jesus. He has not yet revealed Jesus from the scriptures. Which means he is still bankrupt of the true gospel. He is no person to follow. This man is a vagabond. He is a fugitive. He is reprobate concerning the truth. He is wrong. And so is Chris, who has become his protege. Hakuna vangeri ku America. Kuchatokwirwa ndege vanhu vachiuya kuno. Kuzonzwa vangeri. Papa mainzwa Zimbabwe echinzi bread basket veve. Haisi proton yairewa. Haisi bakers zidi yairewa. Haisi Lobels. Kana Vivo. Bread basket yairewa. Chizaruko cha Jesu. Chinongori pano chete. Hakuna chizaruko. Ukangowesa zvako uchiverenga mapere kadzaya ana Joyce Meyer. Havana vhangeri ana Joyce Meyer. Yavanoita iyaya inonzi emotional therapy using scripture. Haisi vhangeri. Nana Joe Austin vana Joseph Prince. Emotional therapy haisi vhangeri. Vhangeri rinokuratidza Jesu. Otendeuka uponeswa. Havasi kuratidza vanhu Jesu. Vari kudeedza vanhu kwavari. Sezvakavichiitwa namanhango. Hanzi pauya panapa inzvimbo tsvene. Hapana nzvimbo tsvene pasi pezuva. Chiri chitsvene pasi pezuva ivhangeri. Vhangeri ndiyo tsvene. Inoita vanhu vatsvene. Pano pagomba panapa haisi nzvimbo tsvene. Pandomboitirwa maamba kumbarira pano. Hapana chitsvene chinoitwa pano. Saka Jesu zvaakagara musana wedhongi wanga waamutsvene. Jesu zvaakapinda muJerusarema akatasva dhongi. Iwo musana wedhongi wanga waamutsvene here? Hakuna nzvimbo inonzi holy place kana holy ground. Zvinyawu. Hallelujah. Saka ndinoda kukuzivisai vhangeri yechokwadi. Hapana vhangeri apa. Ngaatendeuke. Anofanira kutoudza vanhu. Ben Hinn should tell the people that I was not sent. Because there's no way you can preach a false gospel for 20 years and then God reveals you the true gospel. What about those that died within that 20 years when you were preaching a false gospel?
Are you going to excavate them from the ground and bring them up to life, resurrect them, and then preach them to the true gospel, take them back to their graves? Are you going to do that? That is nonsense. That is rubbish. Yes. Then he must close that. He must close that shop of his that is running in the guise that is a church, and he must join the true church himself, join the true gospel himself, and publicize to those that were blindly following him that they should also join him, looking for the true gospel. Yes. Makandiwa akazvita nchazoplay audio chiti dzimwenguva zvimamira ku stage tongo chapo zvamune mchida, but otherwise church ainomborongerwa zvese profita tofuna paridza shoko chiri eni Bible rese rinotaura nezvaJesu, apedza kudaro haana kuzombudisa kuti Jesu wacho akangosara ari gava. Vakomana vari nezvavari kunzwa, vari nezvavari kupota vachiteerera vari nezvavari kupota vachiteerera. Amen. Kuzvikudza ndokunovawandira. Dai vangouya necheya vogara panapo. Saka itwa namama vangu avo vodzidza vakanyarara. Yes. Nyasha hadzirambwe ufunge, kana usina kudzipiwa usamanikidzire. Asi kana wazoona akadzipiwa ende ipapo unogoverwa zvakapuwa vamwe. Chokwadi. All right. Ndoda kuti ndichivhurisa vhesi yangu, asi ndisati ndavhurisa vhesi yangu ndoda kunzwa kuti panera nemubvunzo kana kuti ada kupopota anoti ndagumbuka mabatirei manhango, anofunga kuti anoda kundikorekta inini pane zvandaita izvezvi. Kana aripo usambotya, hatimbokutuka. Toda kukupa mukana udefende madhara ako. Kana paina anda kudefenda shava, kana iye shava aripo ngauye kumaiko. Ati handisi gava. Kunaro kuseri kwariyo pago kwari kweri. Anoti mabata manhango maburitsa video yake handauzvifarira nemavhesi angu adauvhurisawo amusingaonewo zvakanaka imi Chiwenga. Da kukorekta iwo. Unozosara uchivava indaenda panapa. Uchiti vanondishaisa mukana. Da kukupa 5 minutes 300 seconds. Worova animbo interjecta ndozodaira wapedza. Kana uripofamba uye kumaikiyo pastor vanokupa worova uchidefenda manhango. Uchitaewa imi muri kupotsa manhango anopinza denga vhesi yacho iyi. Kana uinayo wovhura akatotendeuka. Unofunga kuti kana ndikaona mukana wokutendeuka panapa ndingaende kumba ndisina kutendeka, iwo mukana wacho uripo. Ndotopfugama izvezvi ndoti ndiponesei vakomana. Topapatidzwa rini? Ndozvidawo izvozvo. Vhangeri inonzi kana yaparidzwa muparidzi wacho futi ngaape vanhu vaparidzira mukana wekunzvera magwaro vachiona kuti zvavataura ndizvere sezvaiitwa paBheria. Saka ndoda kukupa mukana uye pamaiki ndichitotaura izvezvi famba uye uzomirira umire uchibatsira madhara ako. Ati iye ndiye anosarudza vanopinda denga, indavhura magwaro, hazviramba izvozvo. Iwe kana uinawo anopinzwa vanhu denga namanhango Loveless weBethsaida, uya pamaika udefende chimutara chako. Utiudze kuti Archbishop ari pavhesi apa mamutadza apostle hamusi kunyatsoverenga. Maprista anowanikwa muchechi yaJesu aya ari papa. Zvakashata here izvozvo? Hazvinomboshata izvo. Katombere maoko anouya achiuya, pamwe akaomberehwa anokurumidza kuuya. Ini ndakanakira chinhu chimwe chete, Bhaibheri ndoparidza naro, ndora uinaro iwewe. Saka ugone kuti pane mwera mavhesi avanovhurisa ine mangu ahamo arimo. Saka uya nemavhesi. Chatisingade kungoita argument isina mavhesi, aiwa tingaweste nguva. Asi nyaya dzedynamos panapa. Inyaya dzevhangeri dzinoda magwaro. Kana uchida kuzoti nyaya dzemagwaro, Bhaibheri paparidzwe pasina Bhaibheri, tokuvhurira futi ende pa 15:1 dzavaKorinde uchifanouya. Kuti uzoti sei ndichiti kana usina mavhesi usauye.
vhangeri yacho inonzi according to the scriptures. Scripture uchatudza kufunga kwako. Isa hatina kuvinga kufunga kwavanhu pano, tavinga kufunga kwaMwari. Kufunga kwaMwari manje kuri magwaro manje. 15:1 dzavakorinte. Zvino hama dzangu, moreover brethren, ndinokuzivisa ivhangeri I randakakuparidzira, declared unto the gospel which I preached unto you, which also you have received, and wherein you stand. neyamunomirawo mairi, Yes. iyo yamunoponeswawo nayo, Yes, by which you are also saved, if you keep in memory nomutoo what I wandakakuparidzira preached unto, ikwamuri, unless you have believed in vain. kana musina kutenda pasina. Ndokungewo musina kutenda pasina. Nokuti pakutanga ndakakupai izvo zvandakangogamuchirawo. Pakutanga wakatipa zvawakapiwa, wakapiwa kuti Paulo. Kristu akafira zvivi zvedu. That first, for I delivered unto first of all that which I also received. Yes. Kuti Kristu wakafira zvivi zvedu. How that Christ died for our sins according to scriptures. Yes. Yes. Uye kuti wakavigwa akamuswa nezuva And retatu. that he was buried and that he rose again the third day. Sezvakanyorwa pamagwaro. According to scriptures. Mazvita. Amen. Saka zvese zvinenge zvichinzi chii? According to scripture. Saka waona kuti manhango paanga achitaura kuti ndiye anosarodza vanopinda denga, anga achiverenga mukabhuku kake asiya bhaibheri, because bhaibheri hamuna nyaya dzakadaro. Imagine kuti mukuru anonyora bhuku pachinzvimbo kuti ape vanhu bhuku vanoverenga vega kumba, anouya futi naro iye akarinyora oriverenga futi muchechi osiya raMwari. All right. Ndiri kuona kunge pasina ari kuda kuuya, muri kuzvionawo? Yes. Kunzara pasati kuti pane ari kuda kuuya here. Adefende mudhara. Murume uyo ari kujaira. Ndikaona mukana da kunyatsomuratidza kuti gava akarasika, Chiwenga anorasika, akavenga vanhu vaMwari. Vanhu vaMwari vakutora ndavanani kweyo? Vana Guti naNamwazha ndo vanhu vaMwari. Koreto zeke. Vanhu vaMwari. All right, ngativhure vhesi yedu yatoda kuti tiparidze kubva pairi. Hallelujah. Amen. Ndoda kuti tivhure bhuku ya Samuel okutanga chapter 1. First Samuel chapter 1 verse 1 kusvikira painopera, iverenge yese ka 1. Tobva tazonopinda pa chapter 2. Tiri kuparidza Kumba KwaElkanah Part 2. Takabata part 1 shodo rakapera musi Friday. Yes. Zvino kwakanga kuine mumwe murume weRamathi Zifoni wenyika yekumakomo eEfraimi. Ramataimi Zofimi. Tokorodzai. Zvino kwakanga kuine mumwe murume weRamataimi Zifoni. Abereshona so. Raifanira kuti Ramataimi Zofimi. Zvino kwakanga kuine mumwe murume weRamataimi Zofimi wenyika yemakomo yaEfraimi, mwana wa Jerohamu, wainzi Elikana mwanakomana waJoramu, mwana wa Elihu, mwanakomana waErihu, mwanakomana waTohu, mwanakomana waZufi muEfrata. Yes. Iye wakanga aina vakadzi vaviri. Anga ine vakadzi vaviri murume uyu. Zita romumwe rainzi Hana. Mumwe ainzi Hana. Uye zita romumwe rainzi Penina. Mumwe ainzi Penina. Penina wakanga aina vanhu. Penina ive nevanhu. Asi Hana wakanga asina vanhu. Hana anga asina vanhu. Nomurume waisikwira gore rimwe nerimwe achibva guta rake kunonamata nokubayira Ishe wehondo paShiro. PaShilo ndopaaenda kunonamata ipapo. Vanakomana vaviri vaEri, Hofni naFinehasi. Kwanditi paShilo ndopakanga pasiwa aregere vanhu pavakapinda muKenani vachibva kurenjeka. Pavakanga vachibva Ijipita. Yes. Vakanga varipo vari vaprista vaIshe. Vanakomana vaviri vaEli, Finehasi naHofni vanga vari paShilo ipapo vari vaprista. Zvino zuva rokubayira kwake rakanga rasvika. Elikana akapa mukadzi wake Penina navanakomana vake vose navanasikana vake migove yavo. Ava vari kupiwa migove yavo, Penina nevanakomana nevanasikana vake. Asi Hana wakamupa migove miviri. Hana akapiwa double portion. Nekuti wakanga achida Hana. Nekuti Elikana pavakadzi ava vari vaviri aida Hana kupfuura Penina. Asi Ishe wakanga azarira chizvaro chake. Asi Ishe anga avhara chizvaro chaHana. Zvino muvengi wake akamunetsa kwazvo. Yes. Kuti azvidye mwoyo nokuti Ishe wakazarira chizvaro chake. Ndokubva Penina atanga kushungurudza Hana. Achida kuti asvotese Hana zvaasingagoni kuzvara. Nekuti Ishe anga avhara
chibereko chaHana. akaita saizvozvo gore rimwe nerimwe Ndokubva zvaitika gore kana rimwe achipira nerimwe. kuimba yaishe. Kana achiuya kuimba yaShe, Elkanah opa 1 mugove kuna Penina nevana vake, opa 2 migove kuna Hana. akamunetsa saizvozvo. Ndobva zvaitika saizvozvo. Saka wakachema akaramba kudya. Ndokubva Hana aramba kudya. Zvino murume wake Erikana wakati kwaari, Yes. Hana, unochemeiko? Hana, unochemeiko? Unorambireiko kudya? Unorambirei kudya? Moyo wako une shungu nei? Moyo wako une shungu nei? Ko ina handipfuuri vanakomana vane gumero. Now, imira ipapo, because ndoda kuti muone kuti nguva yedu iri kumhanya zvekuti hatigone kuita recap yema issues atakabata last week. Asi ndichaita recap yema issues ari necessary pavhangeri yanhasi. Takaona kuti vakadzi vaviri vanoparidza matestamendi maviri. Penina akanga ari mukadzi mudiki waElkanah waiparidza Old Testament. Hallelujah. Amen. Ha, ndiri kutsva mani. Funzari pasati pako kuti uri kutsvawo here sezviri kuita murume. Nditenderewo kubvisa bhachi. Hallelujah. Amen. Elkanah wakanga aine vakadzi vaviri. Wakanga aina Penina naHana. Penina waiparidza Old Testament. Hana aiparidza New Testament. Saka mumba umu makabva mafanana nemba maAbraham manga mina Haga naSara. Haga achiparidza Old Testament, Yes. Sara achiparidza New Testament. Sezvo zvakanyorwawo pamagwaro 4:21 dzavaGaratia kusvika ku31 kwainoperera inotaura nyaya iyi zvakazara. Yes. Saka Elkanah kana ariye murume wematestamendi aya ari maviri anobva aburitsa pfungwe kuti akanga ari type of Christ. Saka zviri kureva kuti Hana zvaari kupiwa a double portion yema offerings paanongokwira pesa achibva kumakoma Ephraim achiuya kuShailo. Elkanah anopa Penina mugove mumwe chete, opa Hana migove miviri. Kuwanda kwemigove yechipo chiri kupiwa Hana achipiwa naElkanah murume wake kunoreva kuti sacrifice in a New Testament iri superior ku sacrifice iri ku Old Testament. Zvandataura izvozvi zviri paHebrews chapter 9 verse 10 kusvikira pa15. Regai tiverenge kuti chiri kuofwa ku Old Testament chiri inferior pane chiri kuofwa ku New Testament. Saka pari kunzi 1 mugove kuna Penina, 2 migove kuna Hana. Zvobva zvanzi nekuti Elkanah aida Hana kudarika Penina. Penina anogovengwa seiko ari ane vana vakawanda, koye Hana anodiwa sei iye asina mwana. Pari kurehwa, parida kuburitswa, parida kusimbiswa rudo rwaMwari, rudo rwaJesu kuchechi yake inonzi Hana, kuchechi yake inonzi New Testament. Yes. Kuti haina kudiwa nekuti ine zvayaigona. Honai kudiwa kwakaitwa Hana naElkanah iye asina mwana waainaye. Hamuna kudiwa nekuti manga makarurama, makatodiwa muri vatadzi sezvakaitwa pana Jakobho naMwari. Achitaura pa1:1 dzaMalakai kusvikira pa3 anoti Jakobho ndakamuda, Esau ndikamuvenga. Vatukaverenga magwaro zvinonzi achizvarwa Jakobho wakabuda akabata chitsitsino chemukoma wake, ndokubva zvatopopoterwa akana Hosea paTwerufu 4 zvikanzi ndine mhaka naJudha ndine mhaka naJakobho, nekuti achibuda muchizvaro akanga akabata chitsitsino chemukoma wake Esau. Akura akaita mudzimba naMwari akakunda. Ngatisiyei asi toda kuziva kuti kwai Jakobho zvaanonzi akadiwa, akadirwa chii iko kuti Jakobho kuchireva kuti mbavha. Mwari anoda mbavha sei achisiya uyu Esau uyu? Because Esau zvinogona kuti murume akatsvukira, but kuti Jakobho zvinoreva kuti conman. Ndine urombo kana paina Jakobho pano, but zita rako ndo zvarinoreva. Wakapiwa nevabereki vakanga vasati vaziva magwaro zvakakwana, aisimo zvayako. Asi zita rako rinotoreva kuti mbavha. I hope hautore hausitsola. Hallelujah. Vanoziva magwara vatumidze mwana kuti Jacob hazvina kunaka. Asi masitesi ari mubhaibheri angapiwe vana raSatani ririmo, hamuna kupa mwana sei? Kuziva kuti maMwari masa hazi right. Hakuna tambo tumidza mwana wake kuti Kaini. Matumambomunzwa Kaini. Asandasanga na Kaini. Vanhu vanotozoti akanzi Kaini anouraya vanhu. All right.
Jacobo akadiwa, Esau akavengwa. Ngatiboverengai mavhesi ekudiwa kwaJacobo because tinakuona kuti KwaElkanah anogoda sei hana asina mukana achivenga Penina nevana ateirayo. Saka ende paMalachi chapter 1 verse 1 to 3 shoko rakatumwa naMalachi kuna Israeli. Saka tida kuzoverenga kuti KwaElkanah anogopa sei mugove wakawanda wechipo kuna hana achinyima Penina. Tobva taenda naye dai nhasi tikawanirwa nyasha tikasvika pakunobata munamato waHana. Nekuti pandinozobva panapa ndendabata Charles Charamba ndombata nhasi ndombata. Nekuti ane kamboka akaimba kanonzi anosimudza marombe kubva muguruva. Akakachachura pa 1 Samuel chapter 2 daupfura neipapo. Tikuratidze kuti chale hana chaanoziva. Igava. Aitofanira kusiyana nezvekuparidza. Apostle munenge munopesana vanhu vakati wandei ichokwadi usikunyepa. Jesu akazviita vanhu pa John 10 ati ndine pfudzi akanaka vese vakatitangira impavha nemakoro. Saka ndindatanga here. Petu riri kunetsa izvezvi ukanzwa kuti maservice station ese hana panyeri kuruwa inayo ungarambe kuendewe uchiti mamwe hana ese sei iya iwana sei. Unoti zvekuti vamwe havana sei anei nazvo kana vainayo ndoende ikoko. Saka panhau yePeturu yekuenda kudenga ndinayo wena. Mamwe maservice station ese hana ungangosotwa zvako bhati yekutiita hapana. Peturu hapana. Hallelujah. Yes. One Zavalakai. Chirevo cheshoko raIshe kuna Israeri chakatumwa naMalachi. Chakabva kuna She chirevo ichi. Ndakakudai ndizvo zvinotaura Ishe. Ishe aitaura naIsraeri. Kunyange zvakadaro imi munoti imi vana vaIsraeri munobvunza kuti imi mungari makatidanei. Ko Esau akanga asi mukoma waJacobo. Esau anga asiri here mukoma waJacobo. Ndizvo zvinotaura Ishe. Ishe ndozvaakabvunza. Kunyange zvakadaro. Ini ndakada Jacobo. Asi Esau ndakamuvenga. Ndobva ndamaka Esau. Ndikaita makomo ake matongo. Ndikatoti Esau ngaagare nemadhiragoni. Ndikapa makava amarenje nhaka yake. Endai pa 9:8 dzavaRoma. Ndokuti avazi vana venyama vari vana vaMwari. Asi vana vokupikirwa. Asi vana vokupikirwa. Nekuti shoko rakapikirwa ndirori. Ndivo vanonzi rozi. Yes. Shoko rakapikirwa ndirori. Nenguva yakaita seino. Ndichadzoka Sara achabereka mwana mukomana. Hazvisi izvo zvobedzi. Asina Rebheka. Akati ava nemimba kune mumwe. Ivo baba vedu Isaka. Yes. Nokuti vana vasati vabereka. Esau naJacobo vasati vazvarwa. Vasati vaita zvakanaka. Hapana chati chakanaka chati chaitwa naEsau kana chakaipa chakati chaitwa naJacobo. Kuti kufunga kwaMwari. Mwari waida kusimbisa kufunga kwake. Pakusanangura kwake. Kusingabve pamabasa. Kusimbiswe. Yes. Kusingabve pamabasa. Asi kuna iye unoda. Zvakanzi mukuru uchava womudiki. Zvakanzi kwaari. Mukuru uchava muranda womuduku. Sezva zvakanyorwa paMalachi 1. Zvakanyorwa zvichinji. Jacobo ndakamuda. Esau ndikamuvenga. Endai pa 16 naizvozvo. Naizvozvo hazvibvi kuno unoda kana unomhanya. Kana kuno unomhanya. Asi zvinobva kuna ani? Asi kuna Mwari munzwiri umbere Jesu maoko. Hazvibve kuna anoda. Saka tinenge takabata Hana naPenina. Tobva tabvunza Elkanah kuti Elkanah unoda Hana sei iye asina mwana. Unovenga sei Penina iye ari ane mwana. Elkanah obvata hazvibve kuna anoda kana kuna anomhanya. Zvinobva kuna Mwari munzwiri wengoni. Ndakada Hana ndikavenga Penina. Nekuti zvanzi kusanangura kwaMwari hakubve pamabasa. Saka vana vakaberekwa naPenina havana basa. Ibasa raPenina iroro ndinoda Hana pasina basa raaita. Saka New Testament yakadiwa isina chakanaka chainacho. Endai pa 5 dzavaRoma tione kuti chokwadi heroti takadiwa tiri vatadzi. Tobva ipapo tozonopinda pa 29 dzaGenesis tonochatura Racheri naRea. Tonoona kuti Rachel wanga akanaka idiwa naJacobo. Leah anga akashata asi ndiye akazobereka Judha nekushata ikoko. Anenge anoda zvakashata achisiya zvakanaka. Unozonoiona pa 126 dzavaKorinde wokutanga ichidzarire kudanikwa kwenyu hama dzangu kuti havasi vazhinji vakakudzwa, havasi vazhinji vakachenjera, nekuti Mwari unosarudza zvakazvidzwa nenyika kuti anyadzise zvainoremekedza.
Avasi vese vane simba vakaponeswa. Muri papiko 5:5 dzavaRoma. Tariro hainyadzisi. Tariro hainyadzise. Rudo rwaMwari rwakadirwa mumwoyo yedu nomweya mutsvene watakapiwa. Rudo rwaMwari rwakadirwa mumwoyo yedu nemweya mutsvene watakapiwa. Nokuti tichiri pakushayiwa simba. Tichiri pakushayiwa simba panguva yekunge Hana asina mwana. Kristu panguva yakafanira. Eukana panguva yakafanira. Wakafira vasingadi mwana. Wakada Hana. Nokuti zvinorema kuti munhu afire wakarurama. Zvinorema kuti munhu afire akarurama. Nokuti zvimwe mumwe ungatsunga kufira wakanaka. Nokuti mumwe angatsunga kufira akanaka. Asi Mwari unoratidza rudo rwake kwatiri. Asi Mwari anoratidza rudo rwake kwatiri. Kuti Kristu akatifira tichiri vatadzi. Tichiri vatadzi ndopatakafirwa. Amen. Hatina kunzi tangai matendeuka ndozokufirayo. Akatoti ava vasingarware. Ava vasingarware havana chikonzero chekuonekwa nachiremba. Yes. Asi vanorwara. Yes. Obva ati ndakavinga vasina kururama kuti vaponeswe. Yes. Saka tanga taenda pane vhesi yamamusati maverenga. 29 Genesis. Genesis 29. Genesis 29 isiyei vanozonoverenga vega. Toda kungoti uzive kuti pakazoberekwa Judha akazoita tateguru washi Jesu wedu panyama. Akaita zvake Judha Leah. But Jacobo paakashanda akanga asingashandire Leah. Mumwoyo make aiti ndoda kuroora Racheri nekuti akanaka. Iye Racheri wokunakawo ndiye uya wokuzoba chidhori chababa wake Labhani. Akazofira muRodhani kusvika kumusha kwomurume wake. Nyamba kumusha kwaJacobo ndokudenga kwatiri kuenda kuti murume wechechi ndiJesu anotora mhuri yake kuti aende nayo kumusha kwake kudenga. Saka Racheri zvaasina kusvika kudenga kureva kuti vanoteera murayiro havaponeswa vasvike kudenga. Amen. But handeika zvedu pa 10 dzavaHebheru tinobvunza iye Pauro akanyora vaHebheru kuti ipo pari kunzi Eukana unopa zvipo zvakawanda kuna Hana achinyima zvipo zvakawanda Penina ane vana. Zvorevei? Saka munoirova kubva pa1 kusvika pa7 kana pa8. Nokuti murayiro zvaunomumvuri wezvinhu zvakanaka zvinouya. Murayiro zvauine mumvuri wezvinhu zvakanaka zvinouya. Usati uri mufananidzo chaiwo wezvinhu izvozvo. Hausi mufananidzo chaiwo wezvinhu izvozvo. Haungatongogone kukwanisa avo vanoswedera gore rimwe nerimwe. Haukwanise avo vanoswedera gore rimwe nerimwe. Nezvibayiro zvavanoramba vachibayira Mwari. Nezvibayiro zvavanoramba vachibayira Mwari. Dai zvakanga zvakadaro zvingadai zvisina kupera kubayirwa here. Zvingadai zvisina kupera here kubayirwa. Nokuti vanonamata kana vakanga vanatswa kamwe chete. Dai vakanga vanatswa kamwe chete. Vangadai vasina kuzoeuchidzwa zvivi zvavo. Vangadai vasina kuzorangaridzwa zvitadzo zvavo. Asi nezvibayiro izvo zvavano nguva yese yavaibayira kuna Mwari vanoeudzirwa zvivi. Vanenge vachitoremindwa zvitadzo zvavo. Gore rimwe nerimwe. Gore rega rega ravanobayira vakapa Mwari oti saka vanhu vachiri vatadzi ndosaka vabayira gore rineri. Gore rakapera vakabayira kuti vanga vachiri vatadzi futi. Hapana kumbotendoka. Nokuti ropa renzombe nerembudzi. Ropa renzombe nerembudzi. Haingatongogone kubvisa zvivi. Haribvise zvivi. Saka pakusvika kwake panyika. Saka Jesu achisvika panyika. Chibayiro nechipo makazviramba. Anoti chibayiro nechipo makazviramba. Asi makandigadzirira muviri. Hamuna kuda zvibayiro zvinopiswa. Hamuna kuda zvibayiro zvinopiswa. Nezvibayiro zvezvivi. Nezvibayiro zvezvivi. Zvino ndikati tarirai ndauya. Pabhuku yakapetwa. Pakanyorwa nezvangu kuti ndiite kuda kwenyu. Imi Mwari. Ibvai ipapo endai pa9:10 dzavaHebheru. Toda kunzwisisa kuti Eukana chaimupa kuti ape Hana chipo chakakura kudarika chaPenina aida kuparidzei. Zvatati vakadzi vamaTestament maviri, Penina iOld Testament, Hana iNew Testament. Murume wevakadzi ava ndiKristu. Taona kuti kukura kwesacrifice iri kupiwa Hana kuratidza kuti sacrifice iri muNew Testament iri better than sacrifice iri kuOld Testament. Amen. Saka Hebrews 10 yataverenga yati zvibayiro zvemombe, zvibayiro zvenzombe nezvemakwai Mwari haana kuzvida. Ndokubva azoti tarirai ndauya. Imi Mwari makandigadzirira muviri kuti ndiite kuda kwenyu imi Mwari. Saka Jesu ari kuenda kuna Mwari ari sacrifice, but haasi sacrifice yaPenina, is sacrifice yaHana, is sacrifice yeNew Testament. New Testament ndiyo ine a superior sacrifice than the Old Testament sacrifice. Yes. The Old Testament sacrifice are the blood of goats, bulls, rams and pigeons, but the New Testament sacrifice is the blood of Christ himself in person.
So we are going to clarify that again with Hebrews chapter 9 from verse number 10. Nokuti aingova mirayiro yenyama Yes. yezvokudya Yezvokudya. nezvokunwa Nekushamba kuzhinji Handinayo. yavakatemerwa kusvikira panguva yekuandudzwa. Kusvikira panguva yereformation. Asi Kristu akati asvika ari muprista mukuru Ndokubva Kristu asvika ari muprista mukuru wezvinhu zvakanaka wezvinhu zvakanaka zvinozouya, zvaizouya. akapinda nepatebhenekeri yakapfuura pakukura Akapinda napakukwana, patebhenekeri yakapfuura pakukwana nepakunaka. isina kuitwa namaoko, Haina kuitwa namaoko, ndokuti isatiri yekusika kuno. yekusikwa kuno. Handinayo. Haana kupinda neropa rembudzi kana remhuru, Haana kupinda nezvipo zvapenina. asi neropa rake chairo, Akapinda neropa rake chairo. kamwe chete Kamwe zvikapera chete zvikapera. panzvimbo tsvene, Panzvimbo tsvene. akatiwanira rudzikinuro Ndokubva rusingaperi. atiwanira rudzikinuro rusingaperi. Nokuti kana ropa rembudzi nerenzombe Kana ropa rembudzi nerenzombe namadota etsiru namadota etsiru kana zvisaswa pamusoro kana zvichipihwa penina. vakasvibiswa Yes. zvichivaita vatsvene Yes. vanatswe panyama, Yes. zvikuru sei ropa raKristu, Zvikuru sei ropa iye raKristu. wakazviita nomweya usingapere chibayiro kuna Mwari, Akazviita nemweya usingapere chibayiro kuna Mwari. chisina chachingapomerwa. Saka pa 129 dzaJohani, Jesu anonzi achiuya kuzobhabhatidzwa, Johani akamunongedzera akatarai gwayana rinobvisa chivi chenyika. Kureva kuti Jesu aionekwa naJohani ari lamb, basa relamb kuburitsa ropa kuti chivi chenyika chibviswe. Ngatisiyei John 129 handei pa 13:12 handei pa 13:10 dzavaHebheru, iite vhesi yedu yechitatu tione kuti chokwadi kunaka kwechipo chahana kukunda chapenina zvaireva kuti sacrifice yeNew Testament iri better than sacrifice yeOld Testament. Isu tine atari pasingatenderwa kudyiwa nevanoshumira tebhanekeri, Uri kuti kudiko iwewe? nokuti mitumbi yezvipfuwo yakaiswa ropa razvo panzvimbo tsvene Inonopiswa kakunze nomuprista kwesuo. mukuru nokuda kwezvivi, Yes. inopiswa kunze kwemisasa. Saka naiwo Jesu Kana iye Jesu wakatambudzika kunze kwesuo wakatambudzika kunze kwesuo indava kuti aite vanhu vave vatsvene neropa rake. aite vanhu vave vatsvene neropa rake. Naizvozvo ngatibudirei kwaari kunze Ngatibudirei kwemisasa, kwaari kunze kwemusasa. titakure kunyatsiswa kwake. Titakure kunyadziswa kwake mazvita. Saka penina iOld Testament Amen. ine an inferior sacrifice. But tinoti mudzokere paHebrews chapter 10 endai paverse 1 moenda pa2 mojamba 3 ne4 mopinda pa5. Nokuti murayiro zvaunomubvurire zvinhu zvakanaka zvinouya, Yes. usati uri mufananidzo chaiwo zvinhu izvozvo, Yes. haungatongogone kukwanisa avo vanoswedera gore rimwe nerimwe. Naizvo zvibayiro zvavanoramba vachibayira Mwari, Nekuti dai vakanga Dai vachuramiswa zvakadaro. vangadai vasina kumira here. ungadai zvisina kupera kubayirwa here. Zvibayiro hazvisi kushanda. Dai zvakashanda, dai zvakaguma kubayirwa. Nokuti vanona Mukaona zvichiramba zvichibayirwa kureva kuti hazvisi kugamuchirwa. yes. Endai pa5. Saka pakusvika kwake Jesu aona kuti sacrifice iri kuda kupuhwa Mwari naIsraeri iri kurejectwa naMwari. Achisvika panyika anobva ati kudi chibayiro nechipo makazviramba, chibayiro chaIsraeri nechipo chaIsraeri imi Mwari makazviramba. asi makandigadzirira muviri. Ndokubva mandigadzirira bhodhi yandakaumbirwa mudumbu raMaria kuti kana bhodhi iyoyo yaroverwa muzogamuchira offering iyoyo. Ukaitanisa system yekutaurwa pa kuti Mwari akanga ati kuna Israeri ndipei zvipo, vanhu vanouya nemombe dzavo nemakwai avo nehuku dzavo nehangaiwa. Israeri achipuhwa murayiro kusvikira nguva inoroverwa Jesu zvakalasta 1200 years. But for 1200 years Pauro ndiye anozoti Jesu achisvika panyika anoti sacrifice and offerings thou wouldest not. Amen. But a body hast thou prepared me. Yes. Hallelujah. Amen. Zviri kunzwika shamari. Zvinogoneka here kuti iwewe upe chipo for the rest of your life. Wozonzwa pakuguma kweupenyu kuti pane zvese zvawakapa iwewe hapana kana 1 chakasvika kuna Mwari akachigamuchira. Amen. Hallelujah. Yes. Mwari ngakubatsire manheru ano, nekuti uchazonoona kuti achitaura kuti Mwari akaramba ari kuzvitaura kuNew Testament
Old Testament yacho yakarambirwa zvipo aizvizive vanotopfuurira mberi wena vachiofa. The only thing chakagamuchirwa naMwari ndi Jesus Christ. Yes. Kwete mari yako iwewe. Dai mari yako yaigona kusvika kuna Mwari, Jesu hairoverwa, aingoti bhadharai mozouya. Yes. Saka paya paunenge uchinzi une kesi, Mwari ari kuda mari yakati kuti abvise kesi. Munhu ari kukutaurira izvozvo haasi kukutaurira kuti chipo chako iwewe it's a lamb sacrifice. Because chaisaka Mwari arambe zvipo zvevana vaIsraeri changa chiri chimwe chete, akachibata wacho haana kururama. Yes. Nekuti vana ava vese vakanga vabva muchiuno chaAdhamu. Adhamu akabereka vana abva papresence yaMwari. So as long as wabva pana Adhamu hapana chaunoendesa kuna Mwari chikagamuchirwa. Ndokusaka Kristu achiuya panyika haana kuwana baba kubva kuna Adhamu, akanga asina baba panyama. Yes. Mwari ndiye akauyisa seed muna Maria. Ndosaka pa 10:5 dzavaHebheru ari kuti a body hast thou prepared me, makandigadzirira muviri. Hakuna munhu anogona kuti akatorwa DNA test angagone kunzi uyu ndiye biological father one waJesu. Zvakaitirwei? Mwari ari kuda sacrifice isina kushatiswa. Vanhu vese vari panyika vakashatiswa nababa wavo Adhamu. They were born in sin. Yes. Saka iwe ukatora mombe izvezvi ukanopa munhu waMwari, uri kungoita zvakaitwa naIsraeri for 1200 years. Yes. Wadzokera kuropa remakwai riri kunzi Jesu achisvika anoti zvibayiro nezvipo vakazviramba. Yes. Ukazive munhu waMwari bata 20 anokutaurirapo kwenye ndakazvitaura wani zvakarambwa kudhara. Saka unofanira kuuya nei naJesu. Ndiye sacrifice inodiwa naMwari. Chokwadi. Nyaya yekuti Mwari haadi chinhu chakabva kuvanhu vakabva kuna Adhamu yakaitika vanhu pagomo reMoriya. Abraham achida kupa Isaac, Mwari akatozoti kwaari usabaye mwana uyu, burutsa mwana paatari. Ndokubva Abraham azoona gwai rakabatwa murukato panyanga dzaro mugwenzi rakanga risina ukama naAdhamu, ndoraakazobaya rikadiwa naMwari. Gwai rakabayiwa naAbhrahamu raiparidza Jesu akabva kuna Mwari. Ndiro rakaprofitwa naAbhrahamu vachikwidza gomo. Isaka abvunza kuti ndaona huni nemoto, gwai riripi? Abraham akati Ishe achatipa, the Lord shall provide a lamb unto himself. Aisareva Isaac kaiwe aitoprofita kandha 27 dzaGenesis dzinotanga ari muprofita. Aiprofita gwai raakazoona rakabatwa negwenzi munyanga dzaro. Ko Isaac akarambirwei? Same reason yakarambirwa zvipo zvaIsraeri anobva kuna Adhamu. Ndo chikonzero chakarambirwa Isaac. He was not righteous. He was not a righteous sacrifice unto God. Yes. If we are going to be accepted in the courts of God, we bring the only sacrifice that was accepted by God. That sacrifice is not your money. It is Jesus. Amen. But this time we don't bring Jesus as a human being. We present Jesus in the gospel. Amen. Tinouya takabata Jesu ari mufomu yeevhangeri. Tikamira pamberi paMwari, so Mwari anotigamuchira on account of the holy sacrifice. Hallelujah. Amen. Saka Elkanah haana kutadza. But ndoda zvakare kuti uzive kuti Elkanah achipa Hana chipo, anga asingape chipo kuna Hana kuti Hana angochidya otsenga zvake. Kuti kana akakapuwa gwai otobva atorivedzenga oisa mufiriji otofraya zvake otobika lamb chop yake. I'm not going to chop lamb, lamb chop, amen. But I bika lamb chop yake otsenga ot baba Elkanah vanondida vandipa why ndakutorwa machopa angu. Aipiwa sacrifice yekuenda nayo kuna Mwari. Saka pakanzi naAbhrahamu Jehovha Jaire akanga asingareve Mwari anopa zvokutsenga. Pozi mugomo reMoriya Abraham haana chaakatsenga. Yes. Akatambira so kuna Mwari, tobva apa kuna Mwari. Iwe kana washaya mari yerent usazodana Jehovha Jaire. Jehovha Jaire haana chaanokupa kuti utsenge iwewe, anokupa kuti udzose kwaari.
kureva kuti anenge achitozvipa iye. Abraham ndipe chipo, Abraham obata Isaac, Mwari kuti anditambire zvakadaro. Abraham kuti zvinomukaramba Isaac, handina chimwe chekukupai, zvonzi cheuka, pane chimwe chandakupa kuti undipe. Obva atora gwai opa kuna Mwari. Iyo ndopoona nguva dzingwa basa, uri kutsvaga rimwe basa. Muri Mwari anopa, muri Jehovha Jaire, ndipewo basa changamire. Abraham anenge achaukwenya okuzenyura mupreya imo. Pandakapiwa gwai ranga riri kudya here iwe unorwara here. Handiti gwai raida kuenda kuna Mwari here iwe. Unodaro sei gwai iwewe? Nzwa kuti ai second republic in new dispensation. New dispensation yekurasika kwakadaro. Taurira ari padhuze newe kuti Jehovha Jaire haasi Mwari anopa zvekutsenga. Ndimwari anopa zvekuti udzose kwaari. Saka Hana akapiwa chipo naElkanah atsenge. Anoendesa kupi zvake? Shoko rati Elkanah aikwira kuShailo kunobayira kuna Mwari. Oti kuna Hana, izvi ndo zvako zvekubayira kuna Mwari. Izvi ndo zvaPenina zvekubayira kuna Mwari. Saka Hana aidzokera kumakoma Ephraim asina chaakatakura. But aine testimony chete, ndapiwa nababa. Zviri kupi oti ndasiya mutemberi. Baba vanopa. Murume wangu anopa baba. Ndopiwa dabhuru. Saka kana wapiwa dabhuru ndipewo oti hazvisi zvenyu, ndasiyira Mwari. Uri kuona rudo rwacho? Rudo rwacho rwaElkanah nderwekupa iwewe offering yekuendesa bheki kuna Mwari. Amen. Ndo zvatakaitwa panapa. Yes. Vhangeri ratakapiwa ndiyo sacrifice tati Jesu akuwanikwa in the gospel. Yes. In the beginning was the word was with God, the word was God. Saka Jesu takampiwa muvhangeri. He is now in the gospel form. We have Jesus in the gospel form. Saka pauri kupiwa Jesu muvhangeri, uri kupiwa sacrifice. Sacrifice yauri kupiwa hii, hausi kupiwa kunzi utsenge. Uri kunzi Jesu paachasvika achida kutora vatsvene, uiburitse. Ugoti iyi ndiyo sacrifice yandakapiwa hii. Jesu oti chihandei nayo kuna Mwari. Kanjani ukaparidzirwa mbatatisi nemagogoya? Netsenza. Sacrifice. Saka shoko rinoti, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life. Pakanzi everlasting life apa. Hapana kumbonzi should not be a tenant, but have his own house. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not be broke, but have his own money. Vhangeri romatoto enjiva. Yes. Rosenes. Yes. Saka vhangeri zvairi kunzi ndeya Jesu, tinoidi isu Jesu akwane mupani, hatigone kufuraya Jesu tikamudya nesadza maneru. Saka vakomana vari kuparidza prosperity gospel vane argument yavainayo. Vanoti isu tinoparidza vhangeri iri relevant panguva iyoyo. Vanhu kana vakabroka toparidza receive your money, tonoti vanhu vaone zvinhu zvinobatsira upenyu hwavo panguva iyoyo. Ukatarisa Moses ari paNumbers 21, vanhu varumwa nenyoka. Moses akadeedzera akati, arumwa nenyoka, tarisa iye mundarira yandaisa padanda, munorarama. Marudzi yaMozisi haina kumbotendererwa, yakatonzi mukatarisa nyoka yemundarira munopona. Yes. Havaigona kusimudza ruoko kuti katararama vasina hebhi vachaitwa sei? Mune muri vapenyu makashama kudaro. Ini nangu ndikurumwa nenyoka ndikararama handisi kuroorwa futi, vakomana vari kundisema ndikatarisa nyoka ndinopona ndoroorwa here. Aiwa! Nyoka yakaiswa padanda naMoses yaive solution ku one problem. Yes. Munorarama. Amen.
indakaremara ndikatarisa nyoka handife ndobva ndatwasanuka here ruoko rwangu rwakakokonyana unonge uri mupenyu wakaremara. Yes. Nyoka yemutarira haisi yekuti kana waitarisa unorarama wobva watwasanuka ruoko aiwa. Yes. Unongopfuurira mberi kuwaya uchidai so uchiti ndiri mupenyu ndotenda nyoka yemutarira. Amen. Zvekukokonyara izvi inhongwa. Vamwe vanga vakafamba vachifamba nemaoko akatwasanuka asi havana kutarisa nyoka yemutarira vakafa. Yes. Regai ndimutende kuti akatiraremisa nekuremara ikoku ndiri mupenyu. Amen. Hai inini ndiri kushayiwa ndiri kutadza kugaina weight murume wangu ari kukomplaina ndakanyakonda ndikatarisa nyoka yemutarira ndorarama ndosimba here. Unonge wakangoonda kudai une asi unonge uri mupenyu. Yes. Wafa here wafuta nenhutu rwenyoka wafa uti dai handidi kufa. Nyoka yemutarira yaive solution yeproblem 1. Yeah. But obviously vanhu vane twumwewo tumaproblems twavo twisingaperi. Itwotwo nyoka yemutarira hainei natwo. Yes. Udzare pasaidi pako kuti tumwe twese utwuka muchinjikwa haunei natwo. Amen. Haiwa Jesu haana kufa kuti tingoende kudenga chete, anoda kuti tigare zvakanaka panyika pano unyeperwa. Yes. Jesu haana kuti anotenda kumwanakomana haafe wana upenyu usingapere plus anogara kuBorodeo plus orara paPhilapedic plus opota achienda kushopping kuDubai plus. Muchinjikwa hauna plus. Wakangonzi ukatenda unopinda denga zvikatonzi zvatokwana. Yes. Saka sacrifice iri kupiwa Hana naElkanah inongori ne1 agenda. Yes. Kunoendesa kuna Mwari chete. Amen. Hai nini makumbo angu anozvimba saka ndikatarisa muchinjikwa anoserera here. Ayo unopinda denga uinawo akazvimba iwani. Yes. Kana akada haka angangoaseredza asi kwete nemuchinjikwa nezvimwewo mbai. Amen. Vanhu vegunoti kuna Moses uri kuona Moses ka tiri kurumwa zvedu ndarumwa zvangu ndoda kutarisa nyoka yemutarira but ndane nguva ndine murume wangu hatisi kuita mwana ndikatarisa nyoka iri padanda ndinoita nhombere. Moses but muchafa nekutaurisa kwetsoka tarisa iri padanda murarame mozotsvaga zvemwana muri vapenyu. Kana uchinyeperwa kuti pane zvimwe zvichabuda muchinjikwa zvichabuda pamuchinjikwa zvisiri ruponeso. Mudikani regai ndikutaurire indakamira pano chokwadi handisi kukubhadharisa ukungochiwanawo mahara. Chinja pfungwa. Yes. Uchati kufa uri rovha kana kuti uri rombe wafa futi wakagumbuka. Yes. Wakagumbukira Mwari kuti vamwe akavapa mabasa ina akandinyimirei. Takanga tichinzi nemunhu waMwari tikabhemba uswa hwepachechi tichawana mabasa. Mwari ana utsinye kudaro. Mwari ana utsinye kusvika ipapo. Kunotorine munhu anoti akamboshanda akashanda anoresigna otsvaga rimwe basa kune kambani oriwana haana uswa hwepachechi hwaakabhemba. Yes. Anongorine mapepa chete. Dai wanga uri mumwe pachinzvimbo chekunobhemba muuswa hwechechi wabhemba uswa munana Milton Park uchichaja wopinda mese munana Mandela Kamfinza wobhemba wonyora risiti. Yes. Pane kunobhemba uswa mahara pachechi yokunyepera kuti watoenda pasi penyasha dzisingaite izvezvi uchawana basa manje. Kwai chechi inoshayawo sei mari yekubhadhara vanobhemba uswa. Dai pachechi pasina marovha uswa hwepachechi hwaiitwa sei? Indakashandiswa ende handidi kunyepera ndikazvifunga ndoti washa dzisingaita.
Zvoti dzinokuwa nditobofunga kuvaendera varume vanoti amana muzvibatira kutaura. But ndozongoti zvakwayo ndini ndandine problem undaitendawo nhema. Anga iri inclusive government. Ndakangotenda chokwadi ndipfuure mberi. Ndakashandiswa nezvimaeredha zvekuzayoja zvinondigumbura. I was an orphan. Ndakadafirwa nababa ndiri grade 4. Ndobva ndachengetwa nambuya. Ndobva ndajoiniswa cult inonzi zayoja. Hakuna church inoshandisa vanhu mahara muZimbabwe sezayoja. Yes. I know my sister akasvika pakuita 40 years asina kuroorwa. Achinzi aurorwe nabrother asingapinde zayoja. Kusvikira munhu kuita unge muriwo wekovho uya unenge waweyelo nekuti wanonoka kutemwa mumunda. Wanyatsiroti apa pachanetsa kuroorwa munhu. Kana kuti wezifodya tsunga. Ndainzi nezvimaeredha izvozvo mufana upenyu hwakakuomera uri nherera unoda kutoti usidhire future yako kuti uwane maconnections ekuti upenyu hwako huzochinja. Unochengetwa nambuya ine munoshupika uya uchibata zvimabasa uchitsvaga nyasha. Saka ndaivavakira magadheni. Ndaingoratidzwa panhu pari open saizvo toda garden ipapa. Ende maprazima ndaitema mapango ndainotema mapango ndichite kuba varungu vachita hatidi munhu mupurazi medu. Ndainda usiku ndotema mapango ndoatakura kwaiedza ndatakura ese. Ndoisa mapango ndoenda ndonotsvaga mbariro ndonocheka huswa ndopuwa mhaswa ndogadzira mibhedha ndodiridza. Ndaizovasira vakutema muriwo. Hapana kana sendi randaipiwa. Ndainzi uri kutsvaga nyasha. Ende ndichivaka gadheni kudaroka ndandisingapuwe chikafu food. Ndainzi unobva nechikafu ukangodya chikafu chedu nyasha dzacho dzinouya sei. Ndiri kutaura chokwadi. Mumwe wacho anonzi Mushandu murume ari kogoromonzo akandishandisa zvisingaiti asi dai Mwari akamuregerera. Indomuregerera zvangu asi asikandomuregerera because akakutarira zvekuti Mwari akakurumidza kundidzikamisa. Kudhara ndaikurumidza kushandisa maoko ndaenda kanomurova kudhara. But izvo zvandichadaro ndakasiyana nazvo. Ngatorohwa inini. Vasikana iva vamwe vachainzi Dona mwainzi Diana vainoburitsirwa magombezi ese amufundisi. Vonzi wachai mutsvage nyasha. Vapedza vonzi chiendai munoita thorough cleaning kwaElkanah. Vapedza vonzi kwaElkanah kune chibage choda kutokonorwa. Vabereki vavo vaipinda zayoja saka vainzi rilisai vana vaende kunotsvaga nyasha. Pamusoro pekutsvagwa kwenyasha 4 dzavaRoma verse 1. Nyasha dzinobvumidzwa here kutsvagwa? Ini ndiri kutaura zvandakaitwa zvekuti iwe kana usina kuzviitwa wakatoitirwawo nyasha. Asi vakapinda zayoja vanozviziva zvandiri kutaura. Guta neun'anga hwakaoma hwaainawo. I remember ndiri form 5. Ndiri form 5 zvandakaita ndakawana scholarship. Ndobva ndawana nzvimbo pachikoro. Saka scholarship inongokubhadhara school fees yokupa uniform, mabhuku, secheo, chichi. Neka pocket money kadiki haina zvakawanda zvayaindipa scholarship iyoyo. Ndasingasari nemari yakawanda mombe. Saka kwaizoitwa program yekunzi kuda kuti grocery rapastor wepa assembly pa. Kana mapedza kushanda grocery rapastor mozoshanda grocery radistrict pastor. Saka district pastor anenge ine assemblies akawanda ari kuita oversight. Kobva kwazoita overseer weprovince yes. Saka munoshanda magrocery matatu mwedzi wega. Ra overseer raishandwa after every 3 months. Saka raifanira kuti kurei. Saka tainzi imi vakomana vanoenda kuchikoro
kuti amushande achisi chikonzero chekurega kuuya nezvimwe zvinhu, itouya nesomething. Saka tebva tanzi mayouth ese muri kugovana matoiletries amufundisi, matishu, sipo dzekuwachisa, dzekugezesa, malosheni, mavaselina, toothpaste. Saka indakaandanzi ipapo ukuda kunzi utenge 12 matablets egeisha. Apa ndiri kuenda kuchikoro. Hazvina basa rese izvozvo, ndonguva yekutoshandira future yako iwe. Saka ndaipedzera ndakuenda kumarekicho kunopfurira chibage chevanhu paweekend kuti mari yesipo dzemunhu waMwari. Ndiri mwana mudiki, usambotaura kuti handisingarizi here. I was a minor, ndanga ndichiri mwana. Saka ndakatenda Mwari kuti akazokurumidzawo kundiburitsa. Imagine kuti munhu akatanga kuitwa zvinhu zvakadaro aine 14, ane 50, ari kungonzwa warwe chete. Unochena musoro uchishandiswa nevarume vakuru. Mwana wechikoro anonzi atengere mufundisi sipo, iye anenge achiite mufundisi wacho. Zvandiri kutaura izvi ndakazviitwa ndiri kuZayoja, kwaunopinda iwewe. Ndakazobuda, ndakangobudawo zvangu, ndandisina zvandandaziva. Chokwadi handakumbochiziva pandakabuda Zayoja. Handakuburitswa nechokwadi, handiri kunyeperai. Ndabuda Zayoja 2005 pakashaya mai vangu. Ndopandakabva ndabuda Zayoja. Ndobva ndasiyana nazvo. Ndobva ndarega kawaya ndikaenda kuti kune dzimwe nhema. Because kana uri kuIjipita unongosvikobva kupita moenda kugara maseso, unongochinya maprovince, but unongori muIjipita imomo. And unotombofunga kuti woda chiedza ndandiri kupita kuti ndakupi ndakuramba sesi. Izvo uchiri muIjipita. Yes. Mwari akatozondizivisa vhangeri ndaane makore anopfuura 10 ndabuda Zayoja. Ende vhangeri handakuitsvaga yakangouya. Romans chapter 4 verse 1. Romans chapter 4 verse 1. Ndiri kuzvitaurira izvozvo kuti nyasha hadzitsvagwe kuti akadzidzisa vanhu vake kuti kushanda kuno vanhu vaMwari, kutengera vanhu vaMwari zvinhu, kutsvaga nyasha. That is a false gospel. Ndakaparidzwa nahandina wangu kuti Ezekiel anisi zita rake akazvipa manje manje. Zita rake chero anonzi handina wangu. Nyasha dzinotsvagwa here imi? Zvino tichati Abrahama teteguru edu panyama akawaneiko? Indava madaro. Nokuti dai Abrahama akaruramiswa namabasa ake. Akaruramiswa nebasa rake. Ungadai ane chinhu chaangazvirumbidza nacho. Akaruramiswa nekutsvaga nyasha. Aizvorova dundundu kuti ndakatengera munhu waMwari mabhaa esipo ndobva ndawana nyasha. Hadzichatendwa Mwari, dzaakutendwa basa rawakaita. Dai akaruramiswa nemabasa ake, angadai aine chaanozvirumbidza nacho pamberi paMwari. Asi haana pamberi paMwari. Asi Abrahama haana basa raangagone kuzvirumbidza naro raakaita. Nokuti rugwaro runoti kudini? Akaita sei? Runoti Abrahama wakatenda Mwari. Abrahama akatenda, kukanzi kwaari ndiko kururama. ndokururama. Zvino kuno unobate basa. Kuna anobata. Mubayiro haunzi ndowenyasha. Mubayiro kana watoshandira munhu waMwari ukamuvakira garden, hadzisisiri nyasha, asi ndowechikwereti. chatova chikwereti. Mwari ane chikwereti neni. Ndakagadzirira muhombe mbambera kumba kwomuranda wake. Hapasisina nyasha chachikwereti. Kuno usingabati. Kuna asina basa raanoita. Asi unotenda kuna iye unorambisa. Asina garden raakavaka. Asina sipo dzaakatengera munhu waMwari. Asina chegumi chaakabvisa. Kutenda kwake kunonzi kwaari ndiko kururama. Anobva atonzi kutenda ikoko akarurama. Asina chaaita. Yes. Sezvinorewa Dhavhidhi kuti wakaropafadzwa munhu unonzi naMwari wakarurama. Kunze kwemabasa. Kunze kwemabasa. Mumbira Jesu maoko. Dhavhidhi anobva ati akaropafadzwa anonzi naMwari akarurama kunze kwemabasa. Pasina chaaita. Wazvinzwa here kuti nyasha dzishandirwe? Nyasha dzitsvagwe. Amen. Ukaenda pa5 dzaMariko unonowana Jesu achisvika kumakuva ane mukomana anga ane region yamadhimoni.
anonzi akamudzinga madhimoni iwayo. Vanhu veguta vakazomuona agara akapfeka munhu kwaye, ndokubva akuda kutevedzera Jesu kuti aende kwaenda Jesu. Zvikanzi naJesu, usanditevere, dzokera mumusha mako unoudza vanhu vemumusha mako ngoni dzawaitirwa, ngoni dzaakanga aitirwa. Haana kutumira shoko kuna Jesu, ndiri kuno kumakuva, ndiri kuzvicheka-cheka nemabwe, ndiri kudambura zvisungo. Ngoni dzakauya dzichifamba dzega, hadzina akadzitsvaga, dzikasvika kumakuva, dzikati buda mweya, pita munguruve. Bhatimiyasi achidanidzira, haana kutsvaga ngoni, akatonzwa dzichipfuura. Shoko rinoti akabvunza kuti ruzha rwandinonzwa nderwei? Zvikanzi Jesu anopfuura. Ndokubva ati, Jesu Kristu mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Haana kudzitsvaga wena, idzo ndo dzakatouya. Dzakapfuura nepaakanga ari, dzakapfuura nepanga paine Bhatimiyo, ngoni dzakauya. 2:5 dzavaEfeso, ngona dzitsvagwe, nyasha dzitsvagwe. Dai ndakandaziva mavhesi eSaya, unoti pane gadheni remunhu randaivaka mahara. Ingoni dzakatozondiratidza mavhesi aya, ndakanga ndisina kumboziva mavhesi aya, ndakatoitirwawo ngoni. Saka ndinoda kutoti uitirwawo ngoni manheru ano, ndokuratidzawo mavhesi andakaratidzwa nengoni dzakanditsvaga, wobuda mukunyeperwa. Woburitsa ziya, uchiziva kuti ziya iri ndakaripiwa kuti ndiriburitse munyika iri physical, ndowana physical reward. Zvemweya ndo zvemahara, zvenyama unotodikitira. Ephesians chapter 2 verse 5. Kunyange takanga takafa pakudarika kwedu, wakatiraramisa pamwechete na Kristu. Wakatiraramisa Mwari pamwechete na Kristu. Makaponeswa nenyasha. Makaponeswa nenyasha. Hadi inayo. Akatimutsa pamwechete naye. Akatimutsa pamwechete naye. Akatigarisa kudenga pamwechete naye. Akatigarisa pamwechete naye kudenga. Muna Kristu Jesu. Kuti nenguva dzinouya. Kuti nenguva dzinouya. Aratidze pfuma huru. Aratidze pfuma huru. Nenyasha dzake. Nenyasha dzake. Paunyoro wake. Paunyoro wake. Kwatiri muna Kristu Jesu. Kwatiri muna Kristu Jesu. Nokuti makaponeswa nenyasha. Makaponeswa nenyasha. Kuburikidza nokutenda. Kuburikidza nekutenda. Izvo singabve kwamuri. Azvibve kwamuri. Asi chipo chaMwari. It is the gift of God. Clap hands for Jesus. Nyasha chipo chinobva kuna Mwari. Hachisi chinhu chinobva kwauri iwewe. Amen. Kuti haana kumboparidza achidaro, akati shandai matarenda, Mwari akukomborerei. Vhesi yacho yakaitwa matarenda nayo yakamonywa futi. Doti guta rikuti Mwari akati shandai matarenda, akatora parable iri pa Matthew 22 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 14. Zvino usho kudenga wakafanira murume akanga achienda kunyika iri kure, zvino akatira zvinhu zvake akabatidza, akatambidza vanhu vakanga vachida kuenda. Matthew 22:25. 25 verse 14. Matthew 25 verse 14 zvichienda mberi. Ndobva apa mumwe matarenda mashanu, mumwe ndokumupa maviri, mumwe ndokumupa 1. Pakudzoka kwake akapa uyo anga ine 5, akamuti pinda akawana mamwe 5 nemamwe 5 anga apiwa, akanzi pinda pazvinhu zvikuru zvaisho wako, wakatendeka pane zvishoma uchapawo zvakawanda. We2 akaitwa saizvozvo, we1 anonzi anga akaricherera muvha akatorerwa, akanzi ngaakandwe kunze kweguta, kuchava nekuchema kukuru nekugeda kwemeno. Saka guta akatora parable iyoyo akatendea munoita mabusiness, muende mari kuzayoja, mushande matarenda. Umbavha waguti pavhesi iyoyo ndewekuti parable haina kudimanda profit kumunhu asina kupiwa capital. Ishe wevaranda ava akasiyira matarenda 5, 2 ne1, akati ndoda profit nematarenda andakupai. Guta ari kutuma vanhu kunoshanda matarenda, haana mari akavapa. Chaga capital wozoene profit kuno. Hazvisiri izvo guti zvakarehwa nevhesi zvinodaro seiko? Kuti unodarirei guti iwewe? Tipe capital touya neprofit. Utano toiwana kupi capital. Ende munotsvaga iko. Mozotipa mari kuno kutovaka machechi nezvikoro nezvipatara. But ndosiyana isa muzita raYuna kana ndaakufa.
enda kuchikoro chaguti uonoti ukati ndiri wezaweja unopindisa mwana wako mahara unochatirwa futi asi ndiwo wakachivaka chikoro icho unochishauti saka ndechedu pakudii ukaenda pambiya Docas hospital uri wezaweja unobhadhara ipapa but mari yakavaka mbiya Docas ndeyenyu imimi Yes. saka chipatara ndechani mari yawakubhadhara pachipatara manje iri kuenda kuna guti straight but pawakabvisa mari yakavaka chipatara yainzi ndeyamwari. Hallelujah. Amen. Saka ndiri kukuratidzai magwaro musi uchafa guti ndo musi wamuchabata chokwadi kuti Zaweja haisi church. It was a family business. Manje muchazviona. Ko ndiri kunyepa handisi kumboprofita tiri kungotora zvinhu zviri pachena izvo. Iye zvine zvaakagadzira anonzi magoverning council akanyora tsamba kumaoverseer ake nemabhishop ake kuti kana ndafa maassembly ese anenge aine council inenge ichigavhena ikoko handisi kuda kuti musare muchinetsana nekuti chechi inosara iri mumaoko mano but ane zvimabhishop zvaakatanga nazvo chechi zviri kuti ini ndindosara ndichitungamirirewo kana wafa iye haasi kuda kusiya zvimabhishop izvozvo anosiya adzimai vake. Alright, ndoda kuti muzive kuti kana uchizonzi une chaunowana kuna Mwari haisi nhau yemerit yako iwewe. Yes. Inhau yediscretion yaMwari. The love of God, the kindness of God, the grace of God. Hauna chaunonzi unoena kuna Mwari. Zvese unoita zvekupiwa pachena sekupa kwaanoda iye anopa. Uyo akaitwa muvhangeri uyo akaitwa pastor haugone kuti uyo ane zvaakaita kuti aitwe pastor indapirwe uvhangeri kuda kwaMwari. Yes. Hazvibve pamabasa asi kuna iye Mwari anoda. Saka Mwari akada kupa inini vhangeri akanyima guti ina handigone kuti ndine chandakagona akangofadzwa hake nazvo. Yes. Ndokubva afadzwa nazvo kunyima mudhara vhangeri. Hapana wewe kuti akabroka zvisingaite mabrokera akaita hurumende yeZimbabwe pakushawa mari ndo mabrokera akaita guti pakushawa vhangeri. Yes. Hana kana clue nevhangeri. Yes. Kana unotoona munhu ane degree achitenda guti kuti akatumwa ndopaona kuti education is not a measure of intelligence. Amen. Amen. Education only measures how much you can give attention to the teacher only. Yes. That's what you get from education. Yes. If you want to measure how much somebody understands, ask them the church they attend. Ndopaona kuti uyu isurusuru hapana chozikanwa. Ipa panenge ari accountant general. Data windi. Yes. Alright, dzokerai kuna Hana. Tazomhanya zvishoma tikabuda murodhi yaHana. Asi tanga tiri panyaya yekuti Hana akapiwa a better sacrifice than Penina. Ndobva taona kuti sacrifice yakapiwa Hana yanga isiri yeconsumption, yanga iri yekuzopresenta kuna Mwari. Yes. Saka sacrifice yatinayo muNew Testament igospel raChrist. It's not just for consumption. We have got to present it before God in the last day. Amen. Saka vhangeri ino benefita isu pakudii we will be justified tikawanikwa tiinayo musi watinonomira pamberi panu zvedu pamberi paMwari. Ukawanikwa usina unorejectwa wobva waenda kudziva romoto. But kune vari kufunga zvekutsenga vari kukonvheta vhangeri pachinzvimbo chekuona Jesu vari kuona Shikwama neT-Bone nemistake pie. Hati inayo endai paverse 9 1 Samuel chapter 1. Saka Hana wakasimuka vapedza kudya pashairo. Yes. Uye vapedza kunwa. Yes. Noeri muprista wakanga agere pachigaro chake pamukova wetemberi aigara akasvaka patemberi padhoo eri akakora
Hana ndokubva auya. Yes. Zvino Hana akanga aine shungu kwazvo. Hana aive neshungu kwazvo. Akanyengetera kuna Ishe. Akanyengetera. Akachema kwazvo. Akapika miko akati. Ndokubva apika miko akati kudi Ishe wehondo. Ishe wehondo. Kana mukava nehanya kwazvo. Kana mukava nehanya kwazvo pakutambudzika kwomurandakadzi wenyu. Mukandirangarira. Mukasakanganwa murandakadzi wenyu. Mukasakanganwa murandakadzi wenyu. Mukapa murandakadzi wenyu. Mukapa murandakadzi wenyu mwana mukomana. Ipapo ndichamupa Ishe mazuva ose upenyu hwake. Mwana iye ndokupai mazuva ese eupenyu hwake. Musoro wake haungaveurwi. Haveurwe bvudzi rake haribviswe. Yes. Zvino wakati achiramba achinyengetera pamberi paIshe. Yes. Era akacherechedza muromo wake. Yes. Nokuti Hana wakanga achitaura nechomumwoyo make. Yes. Miromo yake yoga yakanga ichimunyenyedzwa. Yes. Asi inzwi rake rakanga risinganzwiki. Yes. Saka eri wakati wabatwa newaini. Ele akati Hana akadhakwa. Era akati kwaari. Unosvika rini wakadhakwa? Ucharamba wakabatwa kusvika riniko? Bvisa waini yako. Rasha waini yako. Bvisa bhurongwe yauri kunwa iye Hana. Laudzani chakuuraya iye Hana. Hana akapindura akati, kwete Ishe wangu. Zvikanzi ere hada kudhakwa. Ndiri mukadzi une shungu pamweya. Ishungu. Handina kunwa waini. Kana zvinobata. Asi ndadurura mweya wangu pamberi paIshe. Yes. Musati murandakadzi wenyu mwanasikana wakaisoipa. And this is a son of Belial. Nokuti kusvikira zvino ndakanga ndichitaura nokuda kwekuchema kwangu kukuru. Yes. Nokutambudzika kwangu. Yes. Papo Eri akamupindura akati. Inzwa answer ya Eri. Zvikanzi Hana chienda nerugare. Mwari waIsraeri ngaakupe chawakumbira kwaari. Chawakumbira Ishe waIsraeri ngaakupe. Iye akati murandakadzi wenyu ngaanzwirwe tsitsi nemi. Yes. Naizvo mukadzi akaenda hake akazodya chiso chake chashanduka. Asati aita nhumbu. Ari kungonzwa mashoko aEri ekuti Ishe ngaanzwe mashoko ako akuitire zvaunoda. Zvikanzi ndatonzwikwa izvezvi. Kutsanya kwese kwatopera. But mira, ndoda kuti murangarire verse 8. Dzokera paverse 8. Hana zvaakaita akanga achiramba kudya. Ndobva Elkanah ati unochemei? Ko uri kurambirei kudya? Zvino murume wake Elkanah akati kwaari, Hana, unochemeiko? Unorambireiko kudya? Moyo wako une shungu nei? Yes. Ko ini handikupfuuriri vanakomana vane gumeri. Ukanzwa manzwa Elkanah kuna Hana, unoona kuti Hana achiparidza New Testament, Elkanah akanga achiziva kuti chiri kutsvagwa naHana chiri better than chiri kuitika kuna Penina. Anobva kuti ini am I not better than 10 sons? Kureva kuti 10 yaiswa munyaya iyi naElkanah iri kuparidza murayiro waMozisi. Amen. Usambochema nenhau dzemwana, murayiro hauna basa. Pari kutaurwa nyaya iyi naElkanah anoda kuudza Hana kuti murayiro waMozisi unokundwa neNew Testament gospel. Amen. Am I not better than 10 sons? Saka Eli anobata basa rakanga richida kuti riparidzwe rekurepresenta the Levitical priesthood. Because basa reLevitical priesthood zvinhu zviviri. Chekutanga Jesu aifanira kuprova kuti uprista hwaLevi haunzwisise New Testament gospel. Ndokusaka panouya Eli achiona Hana anonzi iye akati wakadhakwa. Nekuti musi wakaburuka mweya mutsvene paActs chapter 2. Vanhu vakauya vakati vanhu vakadhakwa. Vanhu vaIsraeri vakanga vari kuPentecost kumurayiro. Havanzwisise zvinoitika kuNew Testament, vakazviona vanoti kudhakwa. Ndo yakanga iri roho yekutanga yeLevitical priesthood, yekuprova kuti they don't understand the New Testament gospel. Amen. The second thing was iyo Old Testament yaizoguma, but haigume isina kuprofita kuuya kwemwanakomana. Saka uchiona Eli hana kuenda asina kuudza Hana kuti Mwari ngaakuitire zvaunotsvaga, Mwari ngaakupe mwana. Hana akati kana Levitical priesthood yaprofita zvekuuya kwemwana, ndakutoenda mwana anouya. Nyamba pari kunzi naEli Mwari ngaakuitire zvaunotsvaga, ari kuparidza Old Testament nevashumiri vayo. Isaiah achita zvarirwa mwana, ndiye ari kutaura naHana kuti Mwari anokupa mwana. Amen. Hallelujah. ILevitical priesthood basa rayo kuprofita
kuti New Testament ichave nemwana. But tarisai muone mwana ari kuchagwa naHana haasi wokudada naye kumarokesheni. Ndati nevakadzi vakanga vachitsvakawo vana vakadzishandisai munamato waHana. Udzai Mwari shungu dzenyu. Mwari akakupa mwana semapiro akaita Hana, unomuendesa here kutemberi mazuva ese eupenyu hwake mwana iyeye? Hauzivi here kuti mwana airehwa ndiSamero ainzi naMwari ngaariplese Eri nevana vake Phineas naHofini? Ko handiti Samero anoparidza here Jesu akamuka kuvakafa? Ndiye ane uprista hwaMerikizedheki, unotsiva uprista hwaLevhi uri kuparidzwa kana Eli nevana vake. Wako mwana achapisira here mashizha panzvimbo tsvene? Achapfeka efodi? Handiti unongorione godo nevamwe vari kukushora kuti hauna mwana? Ungapinde here pamunamato waHana iwewe? Ko zvino zvipo zvauri kupiwa nemurume wako zvakawanda kupfuura zvaPenina ndezvipi? Boza Hana anongori kana aita saMerika akatombotanga apiwa zvipo zviri nani kudarika zvaPenina. Iwe uri kutsvaga mwana kuna Mwari sekutsvaga kwakaitwa mwana naHana. Muri vangani pamurume wako? Muri vangani? Hadiri wani chete azviiteka pati waPenina. Amen. Unozotsvaga zvakawanda isinenge zvikoda ipapo pemwana chete ipapa. Zvimwe zvese zvazvo manje zvizaro kwazvidaro zvofanira kunyatsofita zvakazara. Sameri akanga achiti uku muprista uku muprofita uku ndijaji. Wako mwana chigevenga chinopfuta mbanje mumabridge angapinde patsoka dzaSameri. Zvauswera akapfeka bhandana achidedzera nhau dzemusanga. Kunzi comrade ndo zvakaita comrade izvozvo. Sikero chimhanya kuchipisa vamwe vakagara pamvuri uchida kungonzi comrade chete. Macomrades chavo ari kupi kuzotewo. Iwe wakuita matuzi pasi petsoka. Bondo. Ida kushandiswa kudara. Panyika panapo ukasashanda unoshandiswa. Ukasashanda uchashandiswa. Ngadzishande pfungwa dzako. Bhaibheri rinoti hazvisi zvese zvinotibatsira. Takabvumidzwa kuita zvese asi hazvisi zvese zvinotibatsira. Ndakaita kuti nguva dzedu dzakamira pano. Asina kupfuridza nguva. Tine some few minutes. All right. Saka patasvika paHana akabva apukuta muromo yake ndokubva adya ndobva adzokera kumba. Akanga audzwa prophecy naEli kuti Ishe aizomupa mwana sekukumbira kwaaita. Ndobva taura kuti kutaura kwaEli kunotsinidzira mission yakanga yaseterwa Old Testament order. It was designed to prophesy about the coming Messiah. Saka pari kunzi naIsaiah 9:6 tazvarirwa mwana, unto us a child is born, unto us a son is given, the government shall be upon his shoulder, his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Ari kutaurwa ipapo ndiChrist. Anotaurwa pa7:14 dzaIsaiah achinzi kana muchidai chiratidzo Ishe amene achakupai chiratidzo. Tarirai mhandara ichava nemimba ichabereka mwana achatumidzwa Emmanuel. Ndokuti Mwari anesu. Achadya mukaka neruomba akatadza ndomuranga mwana airehwa ipapo ndiani? ndiChrist. Ari kunzi paIsaiah 11 pamudzi waJese pachabuda bukira ndiJesu ari kurehwa. Ari kunzi naDeuteronomy 18:15-18 Ishe achakumutsira muprofita pahama dzenyu akafuna neni ndiye wamuchateerera ndiKristu ari kurehwa. Ari kunzi pa5 Dzamika iwe Bheterehema Efurata uri mudiki pakati pezvinhu zvamazana aJudha tarira pana mamba achaberekwa mauri ari kurehwa ndiani? ndiKristu. Ari kunzi paZakaraya iwe Joshua muranda wangu
ndichaunza muranda wangu anonzi baza ere waipapo ndiani ndi Kristu. Ndiye akanziwe Davhidhi uri muzodziwa wangu ubhuka mapisarema ndi Kristu airewa. Ndiye ari kunzisha akapika afa akazvidya moyo achiti iwe uri muprista nekusingaperi uri kuna Melkizedeki ndi Kristu airewa. Ndiye akataurwa na Ecclesiastes chapter 9 verse 13 chikanzi kune imwe nyika kadikidikiso kakakombwa nerimwe zimambo kakavaka magreat bulwarks achida kuriparadza asi mukaguta ikako makaonekwa murombo akanumirwa kaguta ikako neuchenjeri ndi Jesu airewa. Ainzi chimwe nechimwe chine nguva yacho ndi Jesu futi airewa. Pane nguva yekudyara nekudzura chakadyarwa. Ko Jesu ana kudyarwa here 53 dzaIsaya dzinoti akamira pamberi pake sebukira nyoro panzvimbo yakaoma. Saka paakauya panyika akadyarwaka paakazofaka pamuchinjikwa ndokubva adzurwaka. Pane nguva yekuzvarwa nenguva yekufa. Kwandi Jesu ndiye akazvarwa here ndokubva azofa. Saka zvinonzi nguva yakati yakwanaka Mwari akatuma mwanakomana wake. Ndiye ane nguva kaJesu usiri weirehwa iwe. Eli anofanira kusiya udzahana kuti Mwari ngaakupe mwana wauri kuda. Zvatopera. Ndiye kakaprofitwa paJeremiah 31 pa31 kazvichinzi ichakwana nguva yekuti shure kwaizvozvo ndichaita sungano isina kuita seyandakaita nemadzibaba eIsraeri pandakavabata ruoko ndikabudisa Ijipita. Ndichanyora mirayiro yangu mumwoyo mavo zvokuti hapana mumwe nemumwe anofanira kuti kune hama yake ityaishe nekuti ini ndimene ndichavadzidzisa mukati mavo. Kwanditi sungano ndo yakarehwa here pa 86 dzavaHebheru kusvika pa 13 panozinzi zvanoti sungano iyi zvakaparadza kutanga zvino kana chinhu chasakara chakare choda kurova. Ko ndo nyaya iri kurehwa iri kunzi ndiwe mwanakomana wangu nhasi ndakubereka. Ndo yarehwa iri pa 27 dzamapisarema ndi Jesu kaiprofitwawo. Ko munokanganwa here pakatorwa pa 350 dzaGenesis zvinzi naMwari mbeu yemukadzi ndiyo ichapwanya musoro wenyoka. Ko mbeu yemukadzi airehwa ndiani? Ndi Jesu kaiberekwa naMaria pasina participation yamurume. Ndiye azopwanya musoro wenyoka. Musoro wenyoka chivika chaibatwa vanhu naSatani nacho. Saka the seed of a woman yakaprofitwa kumukadzi waAdamu ndi Jesu airewa. Saka Eli ndiyo Old Testament yaifanira kuprofita nezvaJesu. Ko handiti Jesu ndiye Samson here akanga achiprofitwa nengirozi akasangana naManoa nemukadzi wake kumundaka zvikanzi mwana uyu kana aberekwa haafanire kunwa kawaini inodhaka. Iwe mukadzi iwe usadhakwe nekuti mwana uda kuzvara akakosha ada kunzi aite basa raMwari. Ko handiti mukadzi anga aine nhumbi yeOld Testament here yanga yakatakura mimba yeprofesi yaJesu ka. Saka yenzi ngairege kudhakwa akane murayiro ka inozokanganisa mwana akanga aida kuzouya. Akomana. Shamwari inzwa iwewe hana mwana waanofanira kubereka but anofanira kumbogomera asina mwana osangana naEli opuwa chiprofita obvati zvanaka kuti kana pakuzonyorwa 4 dzaGalatians pa 25 panonzi nekuti imi hamusi vana vemukadzi muranda. Kwakanyorwa kuchinzi faraiwo usingazvare pururudza. Takaiverenga pa 54 dzaIsaya airehwa ipapo. iNew Testament inombotanga isingabereke sezvakanga zvakaita Sara. Handiti Sara ndiyo New Testament here? Handiti akasvitsa 86 years Sara asina kana mwana. Inomboita nguva yekusabereka kasahana. Ndozvakaita kaRebheka. Handiti akamboita nguva here asingabereki pazuva raakarorwa naIsaka kusvikira shoko rinotozoti Isaka akakumbira Mwari nekuda kwokusabereka kwaRebheka ndobva Rebheka abereka mwana. Ko handiti ndozvatorwa here pa9 dzavaRoma zviri kunzi asizvo zvobedza asi Rebhekawo akati aita mimba kune mumwe obva ati Isaka baba vedu kureva kuti Rebheka ndamai vedu iNew Testament. Saka kusabereka kweNew Testament kunoda Kristu kuti anyengetereka kuna Mwari sekunamata kwakaita Isaka kuti Rebheka abereke. Ko handiti Rebheka ndiye akatumirwa here Elieza pa 24 dzaGenesis akazodzurwa Mesopotamia. Wakanganwa here kuti Elieza akatakura gamera 10 kunotora mukadzi wakanganwa here kuti gamera dzakatakurwa naElieza 310 dzinoparidza kuti mabhuku emurayiro ndiye anodiwa kuti mugozoona kuti New Testament iri papi. Gamera 10 dzakatakurwa naElieza mabhuku emurayiro ndo makavigwa New Testament imomo. Kuwakanganirwa kuti pa 18 dzaGenesis ishasvika patendera Abrahamu akabvunza Abrahamu pa 9 zvikanzi Sara ari kupi?
Chikanzi naAbraham ari mutende kwa mutende amusi Old Testament rewe. Amen. Kwa nditi tende Old Testament rewe. Ari gareka kana rashawa robva raora. Ndosaka sirikuvakirwa kaimba iri kuiswa padombo iri kuzina Jesu munhu akachenjera anovaka imba yake parware. Ko Jesu akakatenderewe Jesu akavaka imba yake inonzi New Testament. Tende kana richikakwa kana tinozobviswa here. Sekukakwa kuitwa Old Testament kaichizobviswa Jesu achiroverwa. Vanhu vobuda mutende vopinda mu New Testament. Kuwakanga neroteni za John dzinoti anopinda otora makwai waperekedzera kunze anenge achipinda pai anenge achipinda mutende kai. Amen. Ombera Jesu maoko. Kuwakanga 7 dzamabasa achinyora pa 46 am Stephen achiparidza zvinonzi areka akagara kusvikira mazuva aDhavhidika iye akatsvaka kuvakira Mwari temberi. Solomon akaivaka asi wekumusoro haagare mutemberi dzakaitwa nemaoko avanhu. Nekuti anoti denga chigaro changu nyika chitsoka dzangu mungandivakira imba yakadii ndikagara kana nzvimbo yakadii ndinozorora ko ruoko rwangu haruna here kundiitira izvozvo. Wakanganwa here kuti pa7 dza2 Samuel Dhavhidhi achitaura naNathani aunganidza zvidhina achida kuvaka temberi. Mwari akamurambidza handina kumbokutuma kundivakira temberi kubva pandakaburitsa vanhu veIjipita handambogara mutemberi ndaibva mune rimwe tende ndichipinda mune rimwe tende. Ko matende airewo havasi vaprista here vachiti mumwe anofa mumwe anouya ko ndo matende airewoka. Aroni haana kufa here kukauya Elieza haana kufa here kukauya Finehasi kusvikira madhezi aSamuel ka. Saka ndo matende airewoka iwe. Amen. Hallelujah. Aroni aifanira kusvitsa vanhu pana Jesu. Vakomana unozonzwa Dhavhidhi achida kuenda kuZiklag anoti Abhiata uri kupi? Ndinoda kutevera mukadzi wangu atorwa nevaAmareki but handigone kutevera ndisati ndabvunza Mwari kuti ndinokwanisa here kuenda. Zvikanzi saka unoda chii? Zvikanzi ndipe effort. Amen. Effort. Amen. Funzari paseti pako kuti effort yakambopfekwa kupi nemunhu asiri weimba yaLevhi. Handi tukapfeka effort Mwari anokuuraya. Kana Dhavhidhi ipe kuno Mwari anondiuraya chii? Isa effort apa. Dhavhidhi ndobva atora effort ndobva apfeka. Ndobva apfugama so. Zvikanzi Mwari ndoteera here vakadzi vangu. Ipapo kwakatorwa vakadzi vaviri. Abigail akapfeka nemukadzi waNabhari naAhinoami the Jezreelitess. Ndo vakadzi vaviri vakanga vatorwa. Vanamikari vanga vasati vapa. Nana Bhathsheba. Zvikanzi naMwari pursue, overtake and recover all. Ndo Dhavhidhi asimuka ndobva aenda. But kuti ateera vakadzi vake vari vaviri kudaro vaiparidza vaJudha vachaponeswa nevaHedheni vachaponeswa. Aifanira kutanga atora effort kuna Abhiata. Nyamba pari kutorwa effort naDhavhidhi. Pari kuparidzwa kuchinja kweuprista. Dhavhidhi ndiwo kwaJudha, Abhiata ndiwo kwaEri, ndiwo kwaLevhi. Saka pari kunzi naAbhiata all effort kutohand over kuitwa iri kutohandwa over office yeuprista. Kuti kana Pauro akunyora 7:11 dzavaHebheru kuti kana kukwaniswa kuripo nenzira yeuprista waLevhi ko nekuti vanhu vakapuwa murero nekuda kwavo. Ko mumwe muprista aizomuka sei une rudzi naMerikizedheki usinganzi une rudzi naAroni. But nekuti kana uprista uchichinjwa panofanirwawo zvakare kuti pachinjwe murayiro. Saka Eli achitaura naHana pada kutotambidzanwa uprista ipapa. But uprista hautambidzwe mumwe pasati pazvarwa anouya wacho anoita zvekuzvarwa sekuzvarwa kwaifanira kuitwa Samuel. Mama vake vomboita nguva yekusazvara. Handei nayo yaEli tiri pachapter 1 mama gumira pavhesi 19. Handei nayo. Zvino vakamuka mangwanani Eukana nevakadzi vake vakamuka mangwanani vakanamata kuna Mwari. Vakadzokera ndokusvika kumba kwavo paRama. Ndokubva vadzokera kapaRama pavaigara. Elikana akaziva mukadzi wake Hana. Ndokubva Eukana aita rudo kumukadzi wake Hana. Isha akamurangarira. Ndokubva Isha arangarira kwete Eukana. Isha haana kurangarira Eukana, akarangarira Hana. Nekuti akanga asina mwana haasi Eukana, ndi Hana akanga asina mwana.
Yes, andinayo. Nguva yakati yapfuura. Nguva yakati yapfuura. Hana akava nemimba. Ndokubva Hana atakura mimba. Akabereka mwanakomana. Ndokubva abereka mwana mukomana. Akamutumidza zita rinonzi Samueri. Ndokubva amutumidza Samueri. Achiti nokuti ndakamukumbira kuna Ishe. Saka Samuel zvinoreva kuti the Lord has heard. Zvinoti Mwari wakandinzwa. Yes. Zvino murume Elikana navose veimba yake vakakwira kuna Ishe kundobayira chibayiro chegore rimwe nerimwe. Elikana ndokusimuka futi zvikanzi naElikana. Apa ndofunga ndo patogumira nasa. Mangwana tinozonobata munamato waHana. Haisi kuda kupera vhangeri. Kati kasvika naye ku45 zvebasa rei. Dai chitoswera zviri chiparidza panapa nekusiya vanhu vachitambisa nzvimbo inei. Vachitaura mambakumba rawa nevaitaura. Nditarisei ndakutopedza. Muri kurangarira here kuti nguva yese yaipiwa Hana chipo naElikana chakakura kudarika chaPenina. Aipiwa vakwira kuenda kuShailo. Yes. Muchiri kuzvirangarira? Yes. Vakakwira kuenda kuShailo, Elikana osvika oti kumukadzi wake Penina, o chipo ichi. Kana aipiwa mbudzi 1, Hana aipiwa 2. Kana aipiwa 5, Hana aipiwa 10. Saka Hana ndokubva asara patemberi achinyengetera, ndobva asangana naEli, ndobva apiwa profesi, ndobva vasimuka, ndodzokera kuRama. Vasvika kuRama, Elikana ndokubva atora mukadzi wake, ndokubva vadanana, ndobva mukadzi atakura mimba. Mimba ichangonzi batwei, ichangoti kurei isati yakuzvarwa. Ndokubva zvafamba sei? Hana atakura mimba, gore rekubayira rakwana. Yes. Nguva yakati yapfuura, Hana akava nemimba akabereka mwanakomana. Ndokubva Hana abereka mwana mukomana. Akamutumidza zita rinonzi Samueri. Right. Ndokubva mwana azvarwa. Ndobva atotumidzwa zita rekuti chii? Samueri. Mwana azvarwa chii chakazoitika? Samueri kapo. Yes. Zvino murume Elikana navose imba yake vakakwira kuna Ishe kundobayira chibayiro. Zvikanzi takudzokera futi kuShailo kunobayira futi. Nokumpa zvaakapika. Zvikanzi pane mavhows andakapika ndoda kunopa kuna Mwari. Asi Hana haana kukwira. Ndobva Hana ati this time handiendi. Nokuti wakati kumurume wake. Inzwa answer yacho yaakapa kuna Elikana. Handingakwire kusvikira mwana arumurwa. Ipapo ndichaenda naye kuti asvike pamberi paIshe agarepo nokusingaperi. Elikana angadai akati wakuda kuyetuka. Yes. All right. Zvichida ungazoverenga wega Leviticus chapter 12. Yakanga isingati mwana akazvarwa anozoendwa naye padedication kana arumurwa. Yes. Aidedicatwa achangopedza kuchecheudzwa. Amen. But ndoda kuti uone kuti Elikana ndiye muridzi wemusha. But ari kuenda kuShailo, munhu ari kupreside over machurch services kuShailo haasi Elikana. Now isu tinozviziva kuti Samueri akazoita muprista patemberi, kureva kuti Elikana baba vaSamueri vanga vari veimba yaLevhi kufanana naEli, but uprista hwanga husiri mumba maElikana, hwanga uri kune imwe imba. Zvekunzvika? Saka pari kupindwa naSamueri ari muprista, ari kuparidza replacement yeLevitical priesthood ne the Melchizedekal priesthood of Christ. Amen. But Elikana achikwira kuenda kuShailo ari kunopinda muOld Testament. Saka each time aitakura vakadzi vake vari kuenda kuOld Testament order. Kusvikira musi wakapuwa prophecy naEli achipa Hana, ndokubva Hana adzoka kumusha kuRama. Ndokubva Hana abata mimba, ndobva azvara mwana. This time Elikana arikuda kudzokera futi kuOld Testament. But Hana semunhu ari kuparidza New Testament haasi kukontrola zvinhu. Pane imwe mhepo iri kumpusha, iri kumweya, so iri kuda kuti vhangeri yaJesu irege kuita sei. Nyamba pari kutaurwa nyaya yekurumurwa. Kana munhu achirumurwa anenge achisiyiswa mukaka.
chinonzi mukaka mubhaibheri idoctrine. Yes. Handeipa 1 Peter chapter 2 verse 2. Are not as newborn babes, desire the sincere milk of the word, that you may grow thereby. Savacheche vachangoberekwa pangai mukaka weshoko usina kushatiswa. Unozoverenga wega mamwe mavhesi emukaka 1 Corinthians chapter 3 verse 1 to 5 and Hebrews chapter 5 verse 10 to 13. Yes. Mavhesi wayari maviri anotaura futi nhau dzemukaka. Amen. Ngatingoti mukaka. Mukaka. Saka pari kunzi na Hana ndoda kuzouyako. But Hana kutaura kuti ada kuzorumura Sameri chete. Akati ndikangouya bedzi naSamerika ndiri kubva ndamusiyira tupa chechipa. Yes. Ndakati kuna Mwari mukomana uyu mukandipa achakushumira ine kusingapeni. Saka inini zvandiri kuda kuita ka ndiri kuda kuti nditange tamurumura. Alright. Regai tite musikanzwa tipedze zvakanaka. Ndoda kuti muverenge verse 22. Toda kunzwa kuti Elkanah akabvuma here? Elkanah akabvuma here kuti zvinoita angadai akati wakundijairira ndiri baba musha totoenda chete. Yes. Asi Hana kukwira nokuti wakati kumurume wake, handikakwiri kusvikira mwana arumurwa. Yes. Ipapo ndichaenda naye. Yes. Asvike pamberi paIshe. Yes. Agarepo nekusingaperi. Yes. Elikana murume wake akati kwaari, ita sezvaunofunga, chimbogara hako kusvikira wamurumura. Asi Ishe haana kuramba. Akati ita sezvawaita sei? Ita zvaunoda nemwoyo wako, mwana ndewako. Mukadzi werudzi anodecide kunosiya mwana pachechi asina kupiwa mvumo nemurume wake. Nditaurire kuti Hana mumusha manga ari baba ndiani? Because Hana akada mwana kusvikira ati kuna Mwari, mukandipa mwana uyu ndomupa patemberi oshanda basa renyu for the rest of his life. Andimbogara naye ndokupai mwana iyeyu. Mubvunzo ndokuti mwana uyu anga ari wani? WaHana here kana kuti waElkanah? Zvinoita here kuti mukadzi wako iwewe usvike kumba achiti mwana ndamudoneta? Aiwa, ibobvudza ari pasaidi pako kuti zvinoita here? Ndoda kuti mudzokorodze verse 11 tione kuti ichokwadi here kuti Hana akanga ati mukandipa mwana ndomusiya patemberi for the rest of his life. Akapika miko akati, Ishe wehondo, kana mukava nehanya kwazvo nokutambudzika kwomurandakadzi wenyu, mukandirangarira, mukasakanganwa murandakadzi wenyu, asi mukapa murandakadzi wenyu mwana womukomana, ipapo ndichamupa Ishe mazuva ose oupenyu hwake. Musoro wake haungaveurwi nechisvo. Elkanah anga arimo here munyari? Kwete. Akabvunzwa here kuti zvinoita here? Kwete. Akazviramba here paakazozvinzwa? Kwete. Endai pa22 munzwa kuti Elkanah akazviramba here kuti kudi mwana wangu atange kunoshanda pachechi? Never. Hauna mtemo waunoisa pamba panapa. Mwana ndewangu, Hana ndokuendesa kumusha kwenyu izvezvi ukada kundijairira. Eri hakuna mwana ari kuuya ikoko. Tsvagai mumwe zvara wako Eri kana uchida munhu pachechi. Loti ndamboti ndikuda mwana, mukadzi uyu ndiye akatopromisa Mwari. Elkanah oti Mwari wacho kana da mwana achauya kwandiri, indini baba wemwana. Samuel pinda mbomo, mwendo mutima nedi mupana. Magwara akataka vanhu. Yes. Chinde pa22 ndoda kuti mudzokorodze nekuti pa11 ka Hana aitaura promise kuna Mwari ari muprayer. Murume anga asipo. Ndobva mwana azvarwa. Pa22 ndo paakazotaurira murume kuti pane vow yandakaita kuna Mwari. Tozoverenga 23 futi tonzwa kuti paakanzwa vow Elkanah akapopota here, akaramba here. Asi Hana haana kukwira nokuti wakati kumurume wake, Hana akaramba kudzokera kuShailo. Akati kudii kuna Elkanah? handikakwiri kusvikira mwana arumurwa. Handisi kukwira Shailo kusvikira mwana arumurwa. Ipapo ndichaenda naye. Ipapo ndoenda naye. Asvike pamberi paIshe. Ndomusiya pamberi paMwari. Agarepo nokusingaperi. Obva agarapo nokusingapere. Elikana murume wake akati kwaari,
ita sezvaunofunga, chimbogara hako kusvikira wamurumura. Asi Ishe ngaasimbise shoko rake. Ishe ngaasimbise shoko rake. Inofunga kuti naturally ukaita mukoma akaita saElkanah, unenge wakuti mukoma wangu anotongwa nemukadzi wake. Bhara chairo kusvika adzimai vako vari gova richinzi ramboenda asi radzoka, unorova table cup ikajamba yakarasatizo. Bhara rangu wagova, bhara rangu, who are you panapa iwewe? Bhara. Baba chipikiri vepasera apa vanga vachitenga simendi patakshop, vanga vachida kuti vagoita plastering yangasara patoilet pavo, saka vangokumbira bhara. It was just about 2 hours, vangoita 3 matrip vazodzoka naro iro riri papo. Saka iwe ndiwakugova zvimaturusi angu panapa. Aiwa, handigove maturusi, kungoti mamusipo. Saka kana ndisipo zvinhu zvangu zvazvako. Aiwa, vanga vaine pressure, zvazviri agent. Uri mukadzi wachipikiri here kwati mukadzi wangu panapa. Agent dzachipikiri wadziona unodziziva sei iwe? Vanotenga simendi vasina bhara vangu vachitoda kuita kurani. Mukadzi anopedzera apfugama kuti ndateterera handizvipamhe. Ndimi baba panapa. Hana kugova bhara, akagova mwana. Yes. Akatozoudza murume mwana atozvarwa. Ndimfanira ndikangosvika pashairo ndinomusiya ipapo. Zvikanzi naElkanah, ita zviri mwoyo mako, chero zvawapfuka ita. Mwari ngaasimbise shoko rake. Ndakuenda kurola vanhu. Handinaye pa 24. Wakati amurumura akakwira naye aine nzombe 3 neefa. Ndokubva arumura Sameri Hana, ndokukwira naye Shailo aine nzombe 3 neefa. Efa imwe yehupfu. Efa imwe yehupfu. Nedende rewaini. Nedende rine waini. Akandomisa mumba maishe paShiro. Ndokunomisa mutemberi paShailo. Asi mwana wakanga achiri muduku. Mwana anga ari mupfana zvake. Zvino vakabaya nzombe. Ndokubva vabaya nzombe. Vakaisa mwana kuna Eli. Vakaisa mwana kuna Eli. Hana akati, ndokubva Hana ati kudii? Ishe wangu nomweya wenyu mupenyu. Ishe wangu Eli. Nomweya wenyu mupenyu. Yes. Ishe wangu ndini mukadzi wakadeya kumira pano pamberi penyu ndichinyengetera kuna She. Ndakakumbira mwana uyu. Ishe akandipa chandakakumbira kwaari. Saka neniwo ndamupa Ishe. Mazuva ose okurarama kwake wakapiwa Ishe, akanamata kuna Ishe ipapo. And he worshipped the Lord there. Ari kunzi hii manje haasi Hana. Zviri pachena nini? Yes. Ungafunga kuti ndi Hana ari kunzi hii baba? Ora totsvagwa kuti ukrashwe musoro namadzibaba masango. But zvinobva zvanzi Sameri asiyiwa paShailo akanamata ipapo. Toda kuti ndiverenge chapter 3 zvishoma ndikupe perspective yezvaida kuitwa naMwari. 1 Samuel chapter 3. Where are we? 1 Samuel chapter 3, verse 11. And the Lord said to Samuel, saka Samuel akazokura ndokubva arota achiti Samuel abva adzokera kuna Eli, mandideedza kusvika zvanzi naEli, ndimwari ari kukudeedza, kana wazodeedzwa iti taurai tenzi muranda wenyu anoteerera. Saka paakazodaura daro paverse 10 pa11 Ishe akati kuna Samuel, akati kudii? Ishe akati kuna Samuel, tarira ndichaita chinhu pakati paIsraeri, nzeve dzomumwe nomumwe unochinzwa dzichaunga. Nomusi uyo ndichaitira Eli zvose zvandakataura pamusoro peimba yake. Zvikanzi mufana kukura zvako kwauri kuita patemberi panapa. Inini panapa patemberi panapa handisi kufara. Ndida kudhinda Eli nevana vake. Yes. Uri kuona kwata tichibva tichienda kuti ukaiverenga kuchapter 2 unononzwa kunzi Phineas naHofini vaipota vachirara nevakadzi mutemberi vachidya nyama dzaMwari chichi Mwari anga akagumbuka. But Mwari haana kufara nazvo. Ndobva atuma mumwe murume, ndobva vatsura, ndobva Eli ati kuvana vake musadaro, havana kumuteerera. Iye anga akora futi nenyama dzaMwari dzaibiwa navapfana achipiwa achidya. Saka Phineas naHofini vangori ma spiritual father, Eli anga spiritual grandpa Eli, Papa Phineas, Papa Hofini.
Saka Mwari ndokubva azoti ndoda kumirira Samera akure nditaure zvichemo zvangu kusafara kwangu pamusoro pemanamatiro ari kuitwa pachechi panapa. Zvekuti ngativerenge. Saka zvikanzi pane chinhu chandinoda kuita ndichienda chinhu chekuti asachambotaurwa asachamboitika pakati paIsraeri, nzeve dzevanhu dzichaunga pavachanzwa chinhu ichocho. Yes. Nomusuyo ndichaitira Eri zvose zvandakataura pamusoro peimba yake. Ndida kumudhinda pakutanga kusvikira pakupedzisira. Yes. Nokuti ndakamuudza kuti ndichatongesa imba yake nokusingaperi pamusoro pezvakaipa zvaakanga achiziva hake. Yes. Nokuti vanakomana vake vakanga vachizvigadzira kutukwa asi iye haana kuvadzivisa. Phineas naHofini vakanga vari paShailo vachinamatisa vanhu. Havana kutsurwa namudhara wavo Eli. Saka ndakapika pamusoro peimba yaEli. Ndobva ndapika pamusoro peimba yaEli. Zvakaipa zveimba yaEli hazvingayananiswi nezvibayiro kana nezvipiriso nokusingaperi. Iyo Hebrews chapter 10. Yes. Zvipo nezvibayiro makaenda sei? Izvo zviri kurambuka zvaEli izvo. Yes. Yes. Zvino Samera akavata kusvikira mangwana akazarura mikova yeimba yaIshe. Yes. Asi Samera wakatya kuzivisa Eri zvaakanga aratidzwa. Yes. Zvino Eri akadana Samera akati, Samera mwana wangu. Iye akati, ndiri pano hangu. Yes. Akati, chiniko chawaudzwa naShe? Yes. Usandivanzira hako chinhu. Usandinyepera Samero. Mwari ngaakurove. Rohwa naMwari ukandinyepera. Aramba achidaro. Yes. Kana ukandivanzira chinhu chimwe pazvinhu zvose zvaakakuudza. Yes. Ipapo Samera akamurondedzera zvose zvose zvahaana kumuwanzira chinhu chimwe. Akamuudza zvese, zvanzi naMwari da kukurova, da kukurayai mese, da kurayai iwewe Eri naPhineas naHofini, ndobva ndabvisa uprista mumba menyu, da kukurayai mese. Yes. Eri akati, ndiIshe. Zvikanzi naEri, kana Mwari atada kundirova otora uprista opa mumweka, ndiye ngaaite hake sezvaanoda. Eli anamboti dai atiregerera, anzi ngaaite zvaanoda. Ada kutura ngaaite zvaanoda. Mwari atada kutora uprista ngaatore. Amen. Mwari ada kutora vana vangu nenondiuraya ngaatiuraye. Amen. Anzi haabvudzwe kana atoti ada kuzviita anozviita, ngaaite kuda kwake. Yes. Yes. Samera akakura. Ndobva Samera akura. Ishe akava naye. Ndobva Ishe ava naye. Haana kutendera kuti rimwe ramashoko ake riwire pasi. Hapana kana shoko raMwari rakawira pasi. VaIsraeri vose kubva paDhani kusvikira paBheerishebha vakaziva kuti Samera wakanga asimbiswa kuva muprofita waIshe. Ndobva vanhu vatotanga kuziva kuti maana man of God munyowani muguta. Zvino Ishe akazviratidza zvepashiro. Ishe ndokubva azozviratidza zvakare paShailo. Nokuti Ishe wakazviratidza kuna Samera paShairo. Aizviratidza chete kuna Sameri neshoko rake. Haana kuzombotaura naEli futi, haana kuzombotaura naPhineas futi, kana naHofini. Ngatingonzwai zvishoma kuti Mwari zvaakanga aida kuuraya Eri nevana vake zvakaitika here. Chapter 4 verse 10. Zvino vaFiristia vakarwa, vaIsraeri vakakundwa, vakatiza mumwe nomwe kutende rake. Yes. Kukavapo kuurawa kukuru. Yes. Nokuti vaIsraeri kwakafa vanhu vane zviuru zvina 30 vaifamba namakumbo. Yes. Areka yaMwari ikatorwa. Areka ikatorwa. Vanakomana vaviri vaEri, Hofini naPhineas, vakaurawa. All right. Hande tinzwe paverse 17 kuti Phineas naHofini vafa sezvakarehwa naMwari, ko iye Eri akafawo here? Zvino murume wakanga auya neshoko akapindura akati, vaIsraeri vatiza pamberi pavaFiristia, vanhu vazhinji vaurawa. Uye vanakomana venyu vaviri, Hofini naPhineas, vafawo. Uye areka yaMwari yatorwa. Zvino wakati achareva areka yaMwari, Eri akawa pachigaro negotsi kurutivi rwesuo, akavhunika mutsipa akafa, nokuti wakanga ava mutana ano muviri mukobvu. Wakanga atonga vaIsraeri makore 40. Imi munoti kukora kwomunhu kunopinda pavhesi nemhaka yekwede. Hanzi anga akura, but anga akakora. Akanga akora nemafuta aMwari. Yes. Aigocha. Ikobvunzana pasati pakwa unokora here nemafuta aMwari iwewe. Hallelujah. Amen. Tasvikirei kweso kutabrauza chapter 3 nechapter 4 kuti uone kuti Mwari achipa Hana mwana anonzi Sameri. Akanga asiri Hana aipiwa mwana.
Mwari aigadza muprista munyowani. Kwakanga kuchidiwa mwana akusi Kumba KwaElkanah kutemberi. Yes. Wazvidzwere shamwari. Amen. Kwaidiwa mwana ndekupi? Temberi. Kutemberi ndo kwaidiwa mwana. Saka ndisati ndabva panapa pane zvinhu zviviri zvandoda kukuratidza. Chekutanga ndechekuti tanga ndichitaura kuti Elkanah akapa Hana mubayiro wechipo chekupa Mwari chakanaka tikazvifarira. Tikati Samera akazvarwa tikazvifarira. Tikati Samera akanga achida kunosiwa patemberi kuti ashumire Mwari mazuva ese eupenyu hwake tikazvifarira. Problem yatazoita manheru anaya ndeyekuzenge tazoudzwa message yaSameri paShailo. Kungotanga kuparidza chete Sameri, Mwari ati kudii? Zvikadzi Mwari ada kuuraya Eri. Amen. Iwe munhu wari kutoda kufa ndiye akaprofita mai vako kuti uzvarwe iwewe. Munhu mukuru waMwari. Zvikadzi ada kuuraya futi Phineas naHofni. Sameri uri muniwani pakuparidza, azviparidzwe zvichidaro. Akomana. Amen. Iwongo uchiti kuparidza kuita sei kwewe? Sameri akatanga kuparidza haataure zvakanaka. Anoti Mwari ada kuuraya Eri. Yes. Mwari ada kuuraya Phineas naHofni. Chibhokisi chinotorwa. Mukadzi waPhineas paanozvara Ikabhodhi anofa futi. Ndiyo message yacho yakabva kuna Mwari. Zvikanzi naEri, Mwari ati kudii Sameri? Zvikanzi atada kudhinda. Hanzi iwewe you are a false preacher iwewe. Hausi kutsiura vana vako kaEri iwewe. Zvikanzi naEri, ndiMwari adaro. Hati Mwari chaiye. Hauna kumboparidza demba. Pfuurira mberi mufana wangu. Ndimwari adaro ende anozviita zvaataura. Mwari akazvitaura anoita sei? Eli haana kupikisa message yaSameri. Kunyange yaitaura zverufu rwake ichikondema mharidzo dzaEri kuti dziri kusiya sei Phineas naHofni vachidya mafuta aMwari vasingatsiurwe. Ndokusaka kaMwari akatuma inini pana first panapa. Because muZimbabwe manga mamuka vana Phineas navanaHofni asi panga pasinanga achivadziura. Saka isu tine mweya waSameri shaMwari atimire kubata nhau dzaPhineas naHofni. Todzibata vanonzwa Mwari voti iyi message yaMwari. Even when Samuel had been prophesying about the death of Eli, Eli did not dispute that message. He still said it is a message from God. Iwe unofunga kuti message inoita yaMwari kana ichitaura zvaunoda kunzwa. Eli akaudzwa zvaasingade kunzwa akati ndezvechokwadi. Unogona kuzviita izvozvo zvakaitwa naEri. Pakazondinakidza manje ndepekuti Eli anga agara pacheya pagate. Mfana ndobva manya achibva kuhondo. Zvikanzi mfana zvii zviri kuitika, zvikanzi kuhondo hakuna kumira mushe. Zvikanzi taura zvakanaka. Zvikanzi vaFiristia vatikunda. Kwarekatwa vanhu vakawanda vafa. Zvikanzi chii chimwe chaitika? Zvikanzi Eli anga agara so. Zvikanzi chii chimwe chaitika? Zvikanzi vana venyu Phineas naHofni vafa. Zvikanzi chii chimwe futi chaitika? Zvikanzi areka yatorwa. Ndobva dzati D. Pakataurwa zvekufa kwaPhineas naHofni dzakaramba dzine simba. Zvikanzi amazvigevenga zvinoti basa rese. Hapana chimwe chaitika futi chinotoda kubata mwoyo wangu. Pakazotorwa nhau yepresence of God manje. Ndobva akati my God. Nyika yatukwa kana isisina vhangeri yechokwadi. Mati areka yaita. Iwe manje panotorwa zvekufa kwaPhineas naHofni ndopa uri kudonha iwewe. Hausi kudonha panotorwa kuita kweareka. Madonhero ako iwewe songa. Wopera Jesu na wako. Eli haana kudonha pakabatwa rufu rwaPhineas naHofni. Akaramba achiti haina hari vafana vagara idonzi vafe zvigevenga zvazvo. Kuti patinotora makandi wegava kuti gava unofanira kutongo uri pastatus yani uri at ease wakagara pacheya yako. Hazvina basa rese. Titaurire kuti vhangeri yakamira sei. Eli haana kubatwa moyo nerufu rwaPhineas naHofni. Chakabreka moyo waEli
kuenda kweareka. Kureva kuti panotukwa Jesu, panomurwa Jesu, panoparidzwa nhema pamusoro paJesu, ndopandingadai chiona vanhu vachidonha so vachiti hatidi kuti vanoparidza vachidaro, musandibatira Jesu wangu, ndiye akandifira pamuchinjikwa, mukadai saka ndinoponeswa nei. Kwete kusimudza meso kana pabatwa munhu waMwari. Munhu wacho ari kunzi munhu waMwari ndipfinyazi futi. Vakomana vesteki patemberi. Gochi. Funzare pasaidi pako kuti unogona here kuita saEli. Eli angari a wrong preacher, but ane chimwewo chaakagona. Haana kubayiwa moyo, haana kugumburwa nekufa kwaPhinehasi naHofni. Yes. Iwe unogumbuka panotaurwa kunzi magaya akarasika. Panomurwa Jesu, hauna chaunotaura. Uri kudwana even Eli ari wrong, but haana kupinda pakuda kudefenda munhu waMwari. Akati hatidefende vanhu vaMwari izvo. Vanhu vaMwari vanodefendwa nemunhu seiko, ndiye akavatuma here. Ngavadefendwe neakavatuma. Amen. Isu tinodefenda vhangeri, ndo yatinodefenda. Mukabata vhangeri tiri tese. Yes. Akomana. Saka kutaura kuno Phineas naHofni vafa zvikanzi zvikanzi alright, it's okay. Pane chimwe here futi chaitika. Zvoti dai areka isina kutorwa, Eli dai akaramba ari mupenyu. Chakauraya Eli kutorwa kweareka. Hallelujah. Amen. Alright. Saka nguva yese yatiri kunzwa nezvebarrenness yaHana, idea yaMwari haisi yekuti Mwari abvise shame pana Hana arege kunzi ingomwa nekuti abereka Samuel. Aiwa, issue yaMwari chaiyo idesecration yakanga yaitika patemple, patent of congregation yakanga iri paShilo. PaShilo ndo paidiwa mwana, kwete kumba kwaElkanah. Tikadzokera zvakare kumashure, taona isusu kuti pari kupiwa sacrifice Hana naElkanah ari kuenda nayo kuna Mwari. Haone here kuti ndizvo futi zvakaitwa muna Mwari paakapa Hana mwana. Mwari haana kupa Hana mwana kuti aende naye kumusha kwake. Mwari akapa Hana mwana kuti mwana apiwa Hana naMwari adzoswe naHana kuna Mwari. Kureva kuti masacrifice aipiwa Hana naElkanah ainge ari prophecy yaSamuel aizopiwa Hana naMwari, kuti Hana agouya amusiye papi zvapo patemberi. Saka Hana anonzi nemurume wake, ngatisimukei vakagara, handei kuShilo tonobayira. Zvikanzi naHana, this time handiende. Elkanah akati inda. Zvikanzi mwana wako haasvike patemberi asati arumurwa. Idea yekuti ndoda kutanga ndamurumura, nditarisei, yakanga iri yekuti Hana akanga asingade kupota achimukira kutemberi kunoyamwisa mwana achidzoka. Aiti mwana uyu regai angopedza kuyamwa ari kuno kuRama, ndozokonomusiya kupi? Kutemberi onogara ikoko. But Hana achitaura zvese izvi, number one, zvinoratidza kuti Mwari anga ari involved, ndiye aitamba draft, because response yaElkanah haisi of a normal husband anobvumidza mukadzi kuita decision pamusoro peson. Dai anga ari mwana musikana bhedha, mwana mukomana. Response yaElkanah inoratidza kuti Mwari anga ari munyaya iyi achida kuti vhangeri yaJesu igozoparidzwa manheru ano. Pari kunzi naHana mwana uyu regai atanga arumurwa, ndozonomusiya forever kutemberi. Mwari ari kuda kuti vanhu vazive kuti Jesu paanozvarwa panyama anofanira kuti amboyamwa Old Testament, oyamwa doctrine reOld Testament. But paanenge achiyamwa doctrine reOld Testament anenge ari mumaoko aMaria naJosefa, achigara kuGarirea achiveza naJosefa mapuranga kusvikira nguva yaanoita 30 years. Anochecheudzwa according to Luke 2:21, obva adedicatwa patemberi according to the law, otoendwa naye kumitambo. Pa12 years paya vakatoenda vese kumitambo, akazosara achitemesa musoro vakuru vechechi, vakazomuwana ari muchechi. Nyaya yese yaari kuita Jesu pa30 years dzaakagara ari munyama, akanga achiyamwa vhangeri yemurayiro.
because idea yaMwari ndeyekuti kana maakuzomuona akunzi ndiye murume weNew Testament, akunzi apfeka ephod ava muNew Testament, akunzi akutaurwa naye naMwari, shoko raMwari harisisiri kuwanikwa kuna Phineas naHofini naEli, rakuwanikwa pana Samuel. Mukazoona zvaakuitika arumurwa, haachayamwa mukaka wamai vake. Saka vanhu vanoti Jesu akabata sabata, saka murayiro uchiripo. Havasi kuziva kuti nguva yakabatwa sabata naJesu inguva yaSamuel yaiyamwa mukaka kuna amai Hana ari paRama. Akomana mukazomuona apa temberi arumurwa. Saka vhangeri yanhasi inonzi Kumba KwaElkanah Part 2, kurumurwa kwaSamuel. Akanwa mukaka wemurayiro. Nekuti shoko rinoti pa4:4 dzavaGaratia, nguva yakati yazara kwazvo, Mwari wakatuma mwanakomana wake, akaberekwa pasi pemurayiro, akaberekwa nemukadzi, kuti adzikinure vakanga vari mumurayiro, tipiwe umwana hwedu. Tipe ivhesi iyoyo. Saka iwe hauzive kuti kunonzi kudzikinurwa kudii. Kunonzi kudzikinurwa kuburitswa. Kana uchinzi wakadzikinurwa pachikwereti, unenge uchinzi wakaburitswa muchikwereti. Ukanzi wakadzikinurwa mujeri, uri kunzi wakaburitswa mujeri. Amen. Kureva kuti chakasaka Jesu aberekerwe mumurayiro, aida kuburitsa vakanga varimo. Hauburitsa ari mujeri usina kupinda mujeri macho. But when the fullness of the time was come, God sent forth his son, made of a woman, made under the law, to redeem them that were under the law, that we should receive the adoption of sons. Iyo tipiwe umwanakomana wedu. Ku Old Testament akuna mwanakomana wa Mwari, kune varanda. Saka pa verse 6 here inobva yati zvino zvamava vanakomana. Zvino zvamuri vanakomana. Mwari wakatuma mweya mwanakomana wake mumwoyo medu, unodana achiti Abba, Baba. Verse 7. Saka iwe hausiri muranda. Hausisiri muranda. Asi mwanakomana. Wa mwanakomana. Kana wava mwanakomana. Wava mujwenhaka. Wava mujwenhaka pamwe chete naKristu. Wazvinzwa zvekutaurwa panapa? Saka ku Old Testament ukati uri mwana waMwari waitakwa namabhoka afa, hakuna mwanakomana waMwari. Vanga vachinzi muri varanda vaMwari. Ku New Testament chete ndo kune masons of God. Amen. But zvakaitika sei akapinzwa mumurayiro kuti aburitse vakanga vari mumurayiro, to redeem them that were under the law. In other words, Samuel akayamwa mukaka wamai Hana kuti agone kuzoburitsa vaIsraeri pasi peuprisita hwaEli naPhineas naHofini. Paanobata basa rauprisita Samuel, Phineas naHofini naEli vanenge vachiri vapenyu here? Vanenge vafa. Sekufa kwakaita Sauro kuti Dhavhidha agozotonga, nekuti zvaanoti sungano itsva akaparadza yekutanga. Zvino kana chinhu chasakara chova chokare, choda kurova. Saka Levi anodzingwa pabasa reuprisita kuuya uprisita hwaJesu, sekufa kwakaita vana vaEli naEli kuti Samuel agozouya. But Samuel haauyi kuushailo achiri kuyamwa, anofanirwa kutanga arumurwa. Anorumurwa zvikatonzi naamai Hana, Elkanah enda hako, ndotanga ndarumura mwana ndozouya. Mukaona ndakukwidza naSamuel kutemberi, anenge apedza kunwa mukaka. Saka Jesu achingotanga kuparidza akatanga kuvhuna murayiro. Ko vadzidzi vako vari kudya seiko mumunda wouiti musi weSabata? Ko watuma sei murume uyo kutakura mubhedha musi weSabata? Ko watuma sei murume uyo kunogeza madziso kurwizi musi weSabata? Obva ati ndiri Ishe weSabata. Ko auchayamwa sei? Ndakarumurwa. Amen. No answer. Ndakaita sei zvangu? Tsokorodza verse 22 tipedzesa. 1 Samuel chapter 1. Hana akati ndinokwidza bedzi nemwana kana arumurwa. Asi Hana haana kukwira, nokuti wakati kumurume wake, handingakwiri kusvikira mwana arumurwa. Ipapo ndichaenda naye kuti asvike pamberi paIshe
agarepo nekusingaperi. Saka mukaona Jesu akuparidza mumastreets aIsrael akanga atorumurwa kare kumurayiro. Saka uchiona panongotanga kuprofitwa naSamueri anonzi naEri, shamwari nezuro manyoro waindinetsa uchiti ndikukudedza, ndikakuti handisiri ndikudedza shamwari, Mwari ndiye aikudedza. Iwewe shamwari iwewe akunopota uchiita mistake yekuti kana wadedzwa naMwari roti wadedzwa neni. Mistake iyoyo unofanira kuita sei? Unofanira kukura pai. Haunodedzwa neni, wadedzwa naMwari. Enda ikoko kana Mwari akudedza womuti ndiri muranda, taurai ndinonzwa. Saka nezuro pawakazodedzwa wakati kudini, zvikanzi Mwari munongoziva Mwari Mwari anowanza nyaya dzacho dzakawanda wanda. It's not important. Zvikanzi naEri, mvana iwe wausiri wakatanga kunzwa Mwari. Mwari ataure nyaya dzekutamba. Mwari ngaakurange izvezvi ukasiya kana chimwe chete pazvese zvakarehwa naMwari. Zvikanzi handisiri ndimwari, zvikanzi taura. Zvikanzi Mwari haasi kufara, ari kuti imimi hamuna kutsura pfanha vaye, ari kuti ada kuita chinhu chisati chakamboitwa chekuti vanhu vachachinzwa nzeve dzavo dzichaunga, ende ari kuti ada kudistroya imba yenyu, imimi nevapfanha vanzi muchafa. Ini handisida kuti mufe, ende kana ndichiprofita kufa kwenyu kamusafunga kuti ndini chakuurai, kungo ndozvandaona ini. Koza pane dzinongo dzaona kuprofita kuti pane munhu achafa kavanhu votovenga iwewe. But Eri haana kuvenga Samueri kuti mfana hakuna kungoprofita zvekufa kuvanhu, ukuzvinzwa uri munyowani pakuparidza. Eri akati mfana ndiMwari ataura mazwa kuda kwake ngakuitwe. Amen. Kutaura kwaMwari kuna Samueri anotanga nekutaura the destruction of the order of the priesthood of Eli and his sons. For the first time, maridzo yekutanga yakaparidzwa naSamueri ndeyekuparara kwevashumiri vakanga varipo. Mfana munyowani uyu akarumurwa manje inzwai zvaari kuparidza, ari kupikisana nevakuru. Ndokusaka paJohn 8 vakazoti kuna Jesu da kutema, iwe unotora kuti Abrahama aitsvaga iwewe hausati wasvika kana 50 years chaidzo. Abrahamu wakamona kupi? Hadzina kuti sorry dzakatowedzera. Zvikanzi Abrahama asati avapo ini ndiripo. Vakati azvichaita ngatitsvagei mabwe, vaida kumutema. But Eri haana kutsvaga mabwe kutema Samueri. Akati ndiMwari kuda kwake ngakuitwe, ndiani angamumise? Havana kufa here varoma sekurayira kwakenge kwaitwa naMwari achishandisa muromo waSamueri. Hallelujah. Amen. Saka mwana ari kupiwa hana, basa rake harisire kuti ave trophy kuna hana kuti ndinogonawo kutozvara mufunge. Idea yaMwari, kune crisis kuchechu. Zviri kunzwika? Kune crisis kupi? Kuchechu. Saka Mwari achitituma panapa kuzoparidza, munogona henyu kunge muchidada kuti chechi yedu ndeyekudhara, ine madhara anogara pagedhi pazicheya nekuti akakora sekukora kwakaita manhango. But chokwadi ndechekuti varume vakapesana Mwari kare. Amen. Zvekuti Samueri achinzi naMwari, Samueri, Eri akatoti zvangu zvaita, ndanga ndaane makore Mwari akanyarara, at least nhasi ndaane mfana ari kunzwa Mwari. Mfana kuchingoedza uya kuno ndiudze kuti zvanzi kudini. Chakasaka Eli aise pressure kuna Samueri, ndiudze kuti Mwari ati, inhau yekuti Mwari wakanga asisataure naEri, nekukura kwese ikoku Mwari haachataura naye. Amen. Unogona kuti achechedu yakatanga 100 years ago, but nekukura kwese ikoku Mwari haasi kutaura neni mufunge. Saka muri kuona kuti mukatarisa Bhaibheri muri kuona bhatatisi nemachangazi nemakanyanisi, muri kuona marata earaminyu, hamusi kuona mwanakomana. Izwi raMwari rakatama paShailo. There is a crisis in the house of God. There is a crisis at Shiloh. Mukaona hana aine nhumbu, Mwari hana kurangarira kumba kwaElkanah, Mwari arangarira musha wake wakanga wava dongo mazuva aEri.
Hallelujah, hallelujah. Amen. Mukaona vhangeri chiparidzwa paZimbabwe, Mwari haana kurangarira ikonomi yeZimbabwe. Mwari arangarira muchinjikwa wake wakanga wavhunwa naana Phineas vari paZimbabwe. Haisi ikonomi yakarangarirwa, chechi ndo yakarangarirwa. Amen. Kwenyari paside pako kuti wazvinzwa here izvi? Mfano wamuri kuona paShailo, haisi ikonomi yeShailo yarangarirwa, icrisis yemweya. There was a spiritual crisis in Zimbabwe. Vana Fred vachiti tine spiritual spectacles, zviri zvekunyepa. Icrisis ndana Phineas. Yes. Mukazoona kwaane vhangeri yechokwadi pana first, haikonei kuti aiwa ndofunga ikonomi yedu gore rino inenge inopera ranani nekuti vhangeri yako aiwa. Amen. Crisis iri kuadhireswa haisi yebhengi reZimbabwe, Reserve Bank. Aiwa charangarirwa itemberi iri paShailo. Vararangarira zviri kuitwa nemaprista eRoman Catholic, zviri kuitwa nemareverend eMethodist, zviri kuitwa nemafata, zviri kuitwa nemadzibaba kumasowe. Ukaenda nerodhi yekubva paroundabout uchienda kuchitungwiza, mishenjere yega yega. Apa pana Phineas, apa pana Hofini, apa pana Eri, indaa kuwanda. So Maroti, all right, ndozvigadzirisa sameenda ikoko. Amen. Zvinosamira akauya, munonzwa kuti Mwari wataura neni. Mukamubvunza tati kuti munonzwa kuti Phineas asi munhu waMwari, Hofini asi munhu waMwari. Uri munyowani Samiri, akuna kutanga uchidaro. Ndokutaura kwaMwari kwacho ufunge. Wangu uchida kuudzwa kunzi receive your money. Haingoparidzai, musataure mamwe machechi. Bvunza Samiri kuti ukanzwa Mwari unoparidza uchiti. Pauro achisvika paEfeso anobva ati zvakaitwa nomaoko evanhu havaziva Mwari. Uri kunamata Dhayana munorwara. Zvimwari zvaPhineas naHofini izvi. Hallelujah. Amen. Saka hana ndichipedza, hana chakasaka ati kuna Elkanah, handikwire newe ndakumboyamwisa. Inhau yekuti Elkanah akashayiwa chizaruko chekuti tichadzokera kuShailo kunodii, because chataendera kuShailo makore esaya yanga igori nyaya yekuti hana abate mimba chete. Musi waanobata hakusisina basa kuShailo. Saka endai zvenyu naPenina, because Penina ndiye anoda zvana Phineas naHofini. Hana hachakwira ikoko. Saka Pauro pa 3:23 dzavaGaratia anoti zvino murayiro wakanga uri muperekedzo wedu kuti zvitsa pana Kristu kuti tururamiswe nekutenda. Zvino kutenda zvakwakauya hatisisiri mumaoko emuperekedzi. In other words, hana ari kuti kuShailo kwakanga kuchitiperekedza kuti tibate mimba yaSameri. Zvino mimba yaSameri zvayabatwa, handichagona kukwira kuShailo. Mwana uyu ngaayamwe zvake, kana Kurumurwa muchamuona. Amen. Masavada, munonzwa zvichinzi Jesu akapinda mutemberi zuva reSabata. Mototi saka ngatibate yeSabata. Hamuzive here kuti akanga arumurwa? Verengai muone kuti paakapinda mutemberi vakawirirana here nevaiita Sabata. Handi vaibuda vachitatanisana naye. Akanga arumurwa uyu. Pauro akati wandinoda kunobata Pentecost kuJerusarema, akanga arumurwa kudhara. Mukazoona Sameri kurama arumurwa kare. Iti munari paside pako, mukaona Sameri kurama arumurwa kare. Simdzaro kurwako ndinamati. Imi Mwari makarurama, tinokuonga mazuva ese. Hatina kumboziva vhangeri iyi nekuziva kwedu. Nyasha hatina kudzitsvaga nekuti hakuna anotsvaga chaasingazive. Tinokutendai manyero ano nekuti mune rudo rwechokwadi. Matiratidza vhangeri yechokwadi kuti Sameri wakanga achiparidza Kristu wakanga achizouya, kuti waifanira kuzotsiva uprista hwaEri, uprista hwaAroni, uprista hwaLevhi. Tinokutendai Jesu nekuti dzidzisa kuti hakuna anoruramiswa nemabasa ake. Vhangeri yenyu ndeyechokwadi, vhangeri yenyu inopinza vanhu kuupenyu usingaperi. Mazvita nekumutsa mwoyo yedu kuti tive nenzara yekunzwa chokwadi, kunzwai Kristu nekusingaperi. Tinokutendai nemumwe nemumwe achanzwa vhangeri iyi kuti kana akaponeswa nevhangeri iyi, imi muchaona
kuti basa ramakaenda paKalvari kunoita harina kuitwa pasina. Munoona kuponeswa kwavanhu iri profit yekurwadziwa kwenyu kwamakaitwa padanda. Sezvo zvakanyorwa paGalatians chapter 3 kuchinzi ngaatukwe uyo anorembera pamuti. Magwaro anoti imi makarembera padanda mukava akatukwa kuti muunze ropafadzo yakanga yapikirwa kuna Abrahamu kuvaHedheni. Tisu vaHedheni vakanga vachida kuzopuwa ropafadzo iyoyo iri ropafadzo yekukanganwirwa kwezvivi sekuparidza kweapostora Peter pa 3:25 dzamabasa. Tinokutendai Jesu, kunzwai nokusingaperi. Amen. Wombera Jesu maoko uite ruzha rwemufaro. Ndoda kuti kana uri pano unoti Ishe avhura mwoyo wangu kuti vhangeri yakadai handingade kupfuurwa nayo. Ndoda kumhanya naSamueri, handidi kuramba ndiri pamaoko aPhinehasi naOfina eri. Regai ndiende kuvhangeri yaJesu mupenyu. Kana aripo akadaro ngaafambe netsoka dzakachuya panapa. Uya utendeuke, uya uponeswe. Aripo ere anoti Mwari uri kundidedza kwaari kuti ndive mwana waMwari. Ndoda kuti mumire apa, mirai paseri pepulpiti. Ngatiumbire maoko vachiuya. Let's clap our hands for them. Let's clap our hands unto Jesus for the great work of salvation that he is doing in their midst, in their lives. There are others who are still coming. Uya uponeswe mdikani. Shokora Mwari, dere chokwadi, shokora Mwari ibenyu. Uya uwe mwana wa Mwari. Ashikubatsire kuti wewe atidi kuti munhu ayozotendoka kadhakwa anditi. Unofanira kunzwa shoko raMwari uri soba. Aripo ere mumwe anoti Jesu ari kundidedza kuti ndiponeswe. Usatendera Satani kukuudza kuti zvichaitwa rimwe zuva. Unogona kutorwa zuva iroro risati rakwana. Shoko raMwari rinoti kana manzwa izwi rake musaomesa mwoyo yenyu. Aripo ere mumwe anoti ndoda kutevera Samueri, handidi kuramba ndiri maoko aPhinehasi naOfina. Aripo ere mumwe? Alright, ndoda kuti musimudze maoko enyu imi mauya panapa. Simudzai ruoko rwenyu, pane mumwe ari kuuya akatombere maoko zvakare. Ndoda kuti simudzai ruoko rwenyu rwerudyi mugopupura mumashure mangu. Pupurai muchiti Kristu Jesu, ndinokutendai. Ndinopupura nhasi nemwoyo wangu wese kuti ndimi Ishe, mwanakomana waMwari mupenyu. Maakafira zvitadzo zvangu, mukamutswa naMwari kubva kuvakafa. Kunzwai nekusingaperi. Amen. Ngativaomerere maoko. Unoti muende pana Pastor Marange pasera. Endai pana Pastor Marange pasera. Kana uchida kupa unogona kuuya neoffering yako papulpit apo uchitenda Mwari neshoko rawanzwa. Mangwana tichauya pano zvakare nenguva dza5 dedza vamwe muye uzonzwa shoko rechokwadi. 5 o'clock tinenge tiri pano. Service yedu yapera pano. Let's meet tomorrow. Tinenge tine Kumba KwaElkanah Part 3. Tiri pa 1 Samuel chapter 2 kubva verse 1 pa prayer ya Hannah. Toona kuti tosvika kupi nayo. Thank you.